Ndinofara kuti tiri muchitumbiza nhasi kuti tiparidze shoko raMwari. Tinokudanai mese vanonzwa mwoyo yavo ichida kunzwa chokwadi chinoponesa muyayei. Tauya pano kuzokuparidzirai shoko remwanakomana waMwari Jesu Kristu, kuti kana muchinge marinzwa mugoponeswa muve vana vaMwari. Saka chinhu chakakosha ichocho kuti tigowana mukana wekunzwa shoko raMwari. Nhasi vhangeri yandichakuparidzirai ndoda kuti muzive kuti tichange tiri tese kutanga nhasi kusvikira musi wechina. Kubva nhasi kusvika musi weThursday tichange tiri pano, tichatanga kuparidza nenguva dza5 o'clock. Vanotiziva tinomboparidza muHarare mutown pakona paFirst naSpeak. Mazuva ano tiri kuwanikwa ipapo Friday ega ega nenguva dza5. Zvingakuitirei zvakanaka vadikani kana mukateerera shoko raMwari, nekuti shoko raMwari ndiro richatiponesa. Bhuku yandichavhurisa nhasi ibhuku yaMariko neShona, asi rechirungu rinomuti Mark chapter 5 verse 25. Mark chapter 5 verse 25. Saka tichada kuti iverengwe tigoinzwa kuti chii chakaitika mubhuku yaMark, tozowana mukana wokuparidza kubva pabhuku iyoyo, tinzwe kuti zvii zvingaparidzwe zvatingabatsirwa nazvo. Verengai bhuku yaMark chapter 5 kubva pavhesi ya25 mosvika pavhesi ya34. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji, akapedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kungonyanyiswa. Wakati anzwa zvaJesu, akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure, akabata nguo yake, nokuti wakati, kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaponeswa. Pakarepo tsime rake reropa rikapwa, akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa pakurwara kwake. Pakarepo Jesu akati achiziva kuti mukati make simba rabuda kwaari, akatendeuka pakati pavanhu vazhinji akati, ndianiko wabata nguo dzangu? Vadzidzi vake vakati kwaari, munoona vanhu vazhinji vanokumanikidzai, zvino mungati seiko, ndiani wandibata? Yes. Zvino akaringa-ringa kuti aone wakaita izvozvo. Yes. Mukadzi akatya akadedera. Yes. Achiziva zvaaitirwa. Yes. Akauya ndokuzviwisira pasi paperi pake. Yes. Ndokumuudza zviro kwazvo zvose. Yes. Akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuponesa, enda norugare upore pakurwara kwako. Mazvita, Jesu wakanga ari parwendo, akanga akumbirwa nemumwe murume ainzi Jairus kuti aende kunoporesa mwanasikana wake wakanga aine 12 years achirwara. Ari murodhi akanga akamomoterwa nevanhu vakawanda. Saka ari murodhi anga asati asvika kumba kwaJairus. Ndo patinovhurirwa bhuku yatavhura pavhesi 25 kuti achinge achienda kunobatsira mukunda waJairus akanga achinzi warwara, pakaitawo mumwe mukadzi futi aitorwarawo, asi uyu aive nechirwere chekubuda ropa. Shoko rati aibuda ropa ende anga ane makore 12 risingabude.
risingamire kubuda, raibuda risingamire kubuda. Nauye kubuda kweropa kumadzimai haisina unyowani, uye haisina inofanira kutyisa, asi ropa harifanire kubuda, robva raramba richibuda kusvikira raramba kumira kubuda. Madzimai ane nguva dzaanotevera achibuda ropa, asi nguva iyoyo inopera namazuva mashoma. Uyu mukadzi uyu akanga asingatevere, aitove nechirwere chekubleedha, aibuda ropa every day for 12 years. Shoko rataverenga rati akanga aoneswa nhamo nen'anga dzakanga dziri muguta raaigara. Rechirungu rinoti, and a certain woman which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. Izwi rekuti physician ndio razotaurwa nebhaibheri reshona richinzi n'anga, rakatadza kunyatsozviburitsa zvakanaka. Izwi rekuti physician neshona rinoreva kuti chiremba, kureva kuti mumusha kana kuti mucommunity kana kuti mulocation maigara mukadzi uyu makanga muine vana chiremba vaitoti tinogona kubatsira anenge aine dambudziko. Asi munyori webhuku iri Marko haana kunyora zvakanaka pamusoro pana chiremba vakanga vaedza kubatsira mukadzi uyu pakubuda ropa kwaaita. Marko achinyora akataura achiti akanga aoneswa nhamo navana chiremba vakanga vaedza kumubatsira, uye wakanga atorerwa mari zhinji achida kunzi abatsirwe, asi haana kugona kubatsirika. Rechirungu rati nothing bettered, but it rather grew worse. Saka ndiyo nhau yandichakuparidzirai manheru ano vadikani, nekuti ukatarisa zita rekuti mukadzi kana kuti izwi rekuti mukadzi mubhaibheri rinotaura chechi. Mukadzi anoparidza chechi mubhaibheri, uye mukadzi anoparidza munhu wese anenge aine zvekutenda nezvekunamata nezvekupinda chechi zvaanenge achiita. Asi ngatiregei kukanganwa kuti Jesu haana kunge achiziva nhau iyi kuti ichauya. Akanga atobva kwaanga ari, abhukwa kare naJairasi, achitoenda kunoporesawo mumwe murwere uyu wekubuda ropa uyu, akasanganikwa naye murodhi. Ndopaanonzi akanzwa kuti Jesu ndiye ari kupfuura, ndokubva atadza kusvika pana Jesu kuti abatsirwe naye, ataure naJesu, agonzwanana naJesu. Rechirungu rati because of the press, nekuda kweuwandu hwevanhu vakanga vakamumotera Jesu, akatadza kuwana mukana wokutaura naJesu. Zvakazomupa pfungwa yekuti chiregai ndisatsvake kutaura naJesu, ndochingovavarira kuti ndiwane mukana wekubata mukombero wenguo yake. Kana ndangodaro bedzi, zvinonzi akati mumwoyo make, ndikabata mukombero wenguo yaJesu ndinopora, ndinopona, ndinorarama. Saka akabva abata mukombero wenguo yaJesu. Jesu achifamba haana kukumbirwa kunzi pamusoro ndingadewo kuti ndibate mukombero wenguo yenyu. Akangoti ndikabata ndinopora, ndokubva atobata, ndokubva atopora. Jesu akatozomira akutaura kuti ndabatwa nemumwe munhu panapa, pana ndibata, simba rangu rabuda. Haleluya. Saka shoko rinoti iro, mukadzi uyu akazouya akataura naJesu, akawira pasi akati, handini ndakubatai, ndichirwara, saka ndapora.
Jesu akabva ati, mukunda kutenda kwako kwakuponesa, enda nerugare, waporeswa paurwere hwako. Waporeswa paurwere hwako. Waporeswa paurwere hwako. John chapter 3 verse 16 inoti, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Reshona rinoti kudii? Nokuti Mwari wakadanyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga. Mwari wakadanyika nekudaro wakaipa mwanakomana wake akanga ari ega, kuti ani nani unotenda kwaari, kuti ani kana ani anotenda kuna Jesu arege kufa asi ave neupenyu husingapere. Saka manyorerwa yakaitwa inonaka, inoshamisa, nekuti Jesu achiuya panyika pano hakuna akanga azvinyora kare kuti kune mumwe achauya anonzi Jesu, kana auya muchazoita zvakati nezvakati moponeswa. Mazwa averengwa paJohn 3 verse 16 haana kutaurwa napasta kana naprofeti kana nemuvhangeri kana nemaapostora, akataurwa naJesu wacho akanga atouya akazviudza ega, achiudza vanhu akati, Mwari wakadanyika nekudaro wakaipa mwanakomana wake. Akanga ari ega, akanga ari mumwe ega, kuti ani kana ani anotenda arege kufa awane upenyu husingaperi. Kureva kuti dai Jesu akauya akadzokera asina kutaura mazwi aya, nanhasi tingadai tichidedzana, tichibvunzana, tichikakavadzana, tichiburana pamusoro pekuti Jesu akavingei panyika ino. Vamwe vachiti akavinga nhau yekuti vanenge vaine zvirwere zvavo vapore. Vamwe vachiti akavinga Jesu kuti vanenge vachichaiwa mari vagowana mari. Vamwe vachiti aiwa Jesu akauya kuti ani kana ani anenge achiroja arege kuroja agowana musha wake, agowana stand. Kana kuti mumwe anenge achiti Jesu akauya kuti ani kana ani anoda promotion kubasa kwake aiwane arege kuramba asina kupromotwa. Mumwe anozoti aiwa Mwari wakadanyika naizvozvo akaipa mwanakomana kuti ani kana ani anotambira mari shoma awedzerwewo agotambira yakawanda. But Jesu akati, handikupei simba iroro, ndini mwanakomana wacho, ndakabva kuna Baba, regai ndikuudzei chikonzero chakavinga mwanakomana panyika. Ndokubva aitaura ega wena, zvikanzi Mwari wakadanyika nekudaro wakaipa mwanakomana, kuti ani kana ani anotenda kumwanakomana arege kufa awane upenyu husingaperi. Kureva kuti wese anozosvika pana Jesu haafaniri kuita zvekufungidzira kuti kana ndauya pana Jesu ndinobatsirwa sei naJesu. Chinangwa chekuuya kwaJesu panyika pano ndechekuti ani kana ani anotenda kwaari arege kufa asi awane upenyu husingapere. Asi mazuva ano hakusisina vhangeri yakadaro. Vanhu vakanganwa chakavingwa nemwanakomana waMwari. Vanhu vane zvimwewo zvavakuda kutotsvaga kuna Jesu. Nyamba Jesu achiuya pano akavinga vanhu vakanga vari kufanira kufa, vaifanira kuenda kudziva romoto, vakanga vazvarwa naAdhamu wokutanga, vakanga vakafanira kuparara. Asi Jesu akauya kuti ani kana ani anozotenda kwaari arege kufa asi awane upenyu husingaperi, ndokunge atenda. Haleluya. Saka nyika yedu haisisiri kuzviziva. Nyika yedu yakakanganwa chikonzero chakavingwa nemwanakomana waMwari. Ukabvunza vanhu kuti sei muchienda kuchechi zuva rino randiri kutaura rineri, vanokutaurira kuti pane zvinetso zveupenyu zvakatibata,
takanzi mukauya kwedu zvinetso zvenyu zvichazopera, takanzi mukauya kwedu kune muprofita wemandiriri anokutaurirai namba dzezvitupa, anokuudzai namba dzefoni, anokutaurirai zvakaita nguo dzenyu dzemukati. Asi Jesu haana kuvinga izvozvo, akavinga kuti vanotenda varege kufa asi vawane upenyu husingaperi. Shamwari yakarembera Jesu padanda haisi kuti uroorwe, nekuti unororwa ukarambwa ukaroorwa futi ukazofa iwewe kukasara vamwe vachiroorwa iwe usipo. Vhangeri haisi kuti vanhu varoorwe, ndeyekuti vanhu vawane eternal life, vanhu varege kuparara vagowaniswa mukana wokupinda denga. Jesu ari kudzoka, vana baba nana amai, achatonga mumwe nemumwe pamusoro pezvaakabata, zvekuti dai muri vamwe marega kutsvaga zvinora zvinopfuura, matsvagira rwendo ruchaitwa nemweya yenyu. Kana mabuda munyama, hatisi kugara munyama nekusingapere. Jesus is coming, and is coming to take only those that would have believed in him. When we come to Jesus, we do not come to seek that Jesus may give us more money. Jesus is not an ATM machine. Jesus is not a sports betting center. Haisi njuga yekuti ukaisa dhora muoffering box Mwari anobva akupa yakawanda. Handizvo zvakarembera Jesu paKalvari. Ufunge vanhu vaive nemari Jesu asati auya, vanhu vaive nemari Jesu asati auya, vanhu vakaroorwa vakafa Jesu asati auya, vanhu vakatomborapwa vakapora Jesu asati auya. Haana kuvinga zvinoora, akavinga ruponeso rwemweya yedu. Saka Jesu wakavingei, regai tinzwe ichiparidzwa iverengwe pabhuku yaPita wokutanga chapter 1 verse ya 9, ichatitsanangurira ne10 kuti chii chakavingwa naJesu panyika pano. Muchipiwa chinovavarirwa nekutenda kwenyu. Muchipiwa chinovavarirwa nekutenda kwenyu. Ndirwo ruponeso rwemweya yenyu. Chinovavarirwa ruponeso rwemweya yenyu. Iti kuna ari pasaidi pako ruponeso rwemweya wako. Haleluya, haleluya. Amen. Saka Jesu akauya kuti vanhu vawane ruponeso rwemweya yavo. Ruponeso rwemweya wako. Kwete ruponeso rwechikwama chako, kana ruponeso rwewardrobe yako, kana ruponeso rweTV yako, kana ruponeso rwestand yako. Jesu akavinga ruponeso rwemweya wako. Saka ukaona munhu achibuda ropa, even kana pakaita accident, unonzwa vachiti munhu azoshaya nekuti aruza ropa rakawanda. Kureva kuti kana munhu achibuda ropa ari patsekwende yekufa. Izvezvi ukaita ukachekwa kana nereza, ukabuda ropa, unofanira kukurumidza kubhandejwa kuti ropa iroro rirege kuramba richibuda, nekuti rikabuda rakawanda, kubuda kweropa kunounza rufu. But nyaya yeropa yakanaka, nyaya yeropa yakanaka. Nyaya yeropa ise kutabadayo yakamboparidzwa nevamwe isu tisati tauya 17:10 dzaRevhitiko. Kati mbonzwai nhau yeropa, ropa rakakosha. NdaPauro akazoibata asi yakanga yatakurwa kubva kudhara, yakanga yaudzwa Mozisi naMwari. VaIsraeri vachibuda Ijipita vachienda kuKenani, Mwari ane zvaakataura pamusoro peropa. Akati kudii Mwari pamusoro peropa? Munhu upi noupi weveimba yaIsraeri, munhu upi neupi weveimba yaIsraeri, kana vavatorwa vagere pakati pavo, kana vahedheni vanogara nevaIsraeri, unodya ropa ripi neripi, anodya ropa ripi kana ripi, ndichatonga munhu uyo. munhu iye ndichamutonga. Unodya ropa, ropa haridyiwe. Murayiro waMozisi wairambidza vanhu kuti vadye ropa, indava. ndimubvise pakati porudzi rwake. Ukangodya ropa ndokuuraya, ndo mazwi airehwa naMwari kuna Revhitiko. Nokuti upenyu hwenyama huri muropa. Upenyu hwenyama huri muropa rayo. Ndakakupai iro paaritari, Ndakakupai ropa paaritari kuti mukanganirwe zvitadzo naro, kuti riyananisire mweya yenyu. ndokusaka zvichinzi neropa rake Jesu takaponeswa.
nekuti upenyu hunowanikwa pai zvapo, upenyu hunowanikwa muropa. Saka nyaya yeropa Jesu akazomboibata. Endai pa6:48 dzaJohani tinzwe nhau yeropa kuti Jesu achitaura akati kudii nayo. Musadye ropa. Saka vaIsraeri vaiti vakauraya huku vairasira ropa rese pasi, vakauraya mombe vairasira ropa rese pasi. Zvazvisingabvumidzwe kuti vanhu vadye ropa. Kunongori kuno bedzi kuvahedheni kwataita zvekudya musiye. Asi hakuna muJudha anodya ropa kusvikira nanhasi, nekuti murayiro waMozisi wakanga wakarambidza vaJudha kuti vadye ropa. Ropa rarisingabvumidzwe kuti ridyiwe. Yes, ndini chingwa cheupenyu. Jesu anoti ndini chingwa cheupenyu. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa. Madzibaba akadya mana murenje akafa. Ichi ndicho chingwa chinoburuka kudenga. Ichi ndicho chingwa chinoburuka kudenga. Kuti munhu achidye arege kufa. Kana wachidya hauzofa. Ndini chingwa chipenyu. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Chakaburuka kudenga. Kana munhu achidya chingwa ichi. Kana munhu achidya chingwa ichi uchararama nekusingaperi. Anorarama nekusingaperi. Chingwa chandichapa. Chingwa chandichapa. Inyama yangu. Inyama yangu. Uve upenyu hwenyika. Uve upenyu hwenyika. Zvino vaJudha vakakakavara pakati pavo. Vakati munhu uyu ungatipa nyama yake sei kuti tidye? Vachiti munhu uyu ungatipa neiko nyama yake tidye? Yes. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, nekunwa ropa rake, hamuna upenyu mamuri. Hamuna upenyu mamuri mazvita. Kureva kuti ropa raJesu ndiro rinopa vanhu chii? Upenyu. Asi mukadzi wataverenga pabhuku yaMaki, ropa racho rine upenyu ndiwo ranzi raibuda for 12 years. Kureva kuti mukadzi aibuda ropa anga asingarasikirwe neropa chete, airasikirwa neupenyu. Upenyu ndo hwaibuda maari for 12 years. Saka akazoti achinzwa Jesu kuti anopfuura, vanhu vakazodzoka vowanda zvekuti akatadza kutaura naJesu. Akati ndobata mukombero wenguo yake ndobva ndapona. Asi ndokumbira kuti mudzokorodze zvakare Mark chapter 5 verse 25 ne26 ne27. Asi pa 26 bvisai izwi rakanzi n'anga ipapo muise izwi rekuti chiremba. It was actually a wrong transliteration yakaitwa mubhaibheri shona. Kuti mugadzise izwi rekuti n'anga ipapo muise rekuti chiremba. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara, airwara mukadzi uyu wokubuda ropa makore ane aibuda ropa makore ane 12. Wakanga aoneswa nhamo nana chiremba vazhinji. Akanga aoneswa nhamo nana chiremba vazhinji. Akapedza zvose zvaakanga anazvo. Zvese zvaive nazvo zvakatorwa. Asina kutongobatsirwa. Hapana akamisa ropa raibuda. Asi kungonyanyisa. Asi paaitoti akabatsirwa nachiremba zvaitonyanya. Kureva kuti mukadzi aibuda ropa, mukadzi aibuda upenyu for 12 years. Ndokubva aona kuti ropa rangu rikaramba richibuda ndichasvika pandinofa. Nekuti shoko rataverengesa pa 17 dzaRevhitiko dzati upenyu hwemhuka, upenyu hwemunhu huri muropa rayo, huri muropa rake. Saka achinzi aitsvaka rubatsiro, haana kunga anyanya kurasika mukadzi uyu. Akazonotsvaga vana chiremba, rechirungu rati maphysicians, ndova akati ndiri kubuda ropa ndibatsire iwo. Vana chiremba vakati hazvinetse, bhadhara consultation fee uye musejari. Ndokubva abhadhara, zvikanzi ndiri kubuda ropa, zvikanzi hazvinetse handei kuX-ray, akabhadhara. Akanzi hazvinetse, bhadhara mari yeCT scan, akabhadhara. Akanzi hazvinetse, toda kukuita MRI, akabhadhara. Asi shoko rati akanga aoneswa nhamo navana chiremba, nekuti kana iri yekubuda kweupenyu, kana iri yekubuda kweropa, haina mumwe chiremba anoigona. Inogonekwa naJesu chete, ndiye mwanakomana waMwari. Kana paine nhau dzeupenyu dziri kunetsa, hadzina mumwe anodzigona. Idzodzo dzinoda Jesu chete, ndiye anodzigadzirisa idzodzo. Asi mukadzi uyu anga asati aziva kuti kuna Jesu anogona kumisa ropa riri kubuda. Saka akasangana navana chiremba vaiti tozvigona.
Iye akati ndinouya, kana muchizvigona ndinoita sei? Ndinouya. Vadikani, dambudziko ratinaro munyika ino harisi dambudziko reikonomi rikunetsa, harisi dambudziko remabhondi koini ari kunetsa, harisi dambudziko revatungamiriri vari kunetsa, harisi dambudziko rembavha dziri kunetsa. Dambudziko redu nderekubuda kweropa. Dambudziko redu nderekuti tiri kubuda chii zvedu? Tiri kubuda ropa, tiri kubuda upenyu. Ende panobuda ropa vanhu havasi kuzviziva kuti ukabuda ropa unenge wabuda upenyu, nekuti upenyu hunowanikwa pai zvawo? Muropa. Yekubuda ropa ndo yakanga yavingwa naJesu. Ndokusaka John 3:16 yati anotenda kwaari arege kufa asi awane upenyu husingaperi. Nekuti mukadzi uyu akanga akutofa, ropa iri rikaramba richibuda vanhu vanoita sei zvavo? Vanofa. Asi musi wakabata mukombero wenguo yaJesu, ropa rakabva ramira kubuda. Ndokubva Jesu ati pana handibata, simba rangu rabuda. Tichaibata iyoyo, tichaibata. Haleluya. Tiri kusangana nedambudziko rakafanana neremukadzi uyu, nekuti Jesu achida kupuruvha kuti ndakavinga kupa vanhu upenyu. Ari kuuya kumukadzi ari kurwara achibuda ropa for 12 years. Shoko rati akanga atorerwa pfuma yake yese navana chiremba vakanga vamuonesa nhamo. Jesu ndokubva abatwa mukombero wenguo, ndokubva ropa rakanga richibuda ramira kubuda, ndokubva mukadzi ararama. Jesu akati, mukadzi, kutenda kwako kwakuporesa, enda hako, wanatswa, waruramiswa. Ndokubva atodismisswa. Vakomana. Mukadzi uyu dai akanga ari mumwe ari muchitungwiza munomu manheru ano, angadai akati kuna Jesu, yeropa maigadzirisa, maita basa, pane imwe yamusati magadzirisa. Ndakatorerwa mari nana chiremba vemuchitungwiza muno, ndibatsirei mundidzosere mari dzangu. Asi Jesu akati, idzodzo handinei nadzo, handidzo dzandakavinga. Ndakavinga dzekupa vanhu upenyu. Kana ropa raibuda ratomira kubuda, watorarama, ndatopedza basa. Iwe mukadzi, enda nerugare. Kureva kuti manheru ano ndinoda mumwe munhu kuti agoziva kuti chinangwa amaibhoyi kana baba Tombi chamungadai muchikira musuwo kuti makwenda kuchechi chinofanana nechemukadzi aibuda ropa, ndechekuti uwane upenyu urege kuparara, uwane upenyu urege kutsakatika, uwane upenyu urege kuparara uende kunotsva mudziva romoto. Nekuti Jesu akasakupai upenyu tsano muchiri munyama zvamakaita izvi, zuva raari kudzoka kuzotonga nyika, ari kudzoka aine hasha dzekuzopisa vese vakaramba vhangeri yake, achivaisa mudziva romoto. Ndoyaakavinga iyoyo. Mwari wakada nyika, nekudaro wakaipa mwanakomana kuti ani kana ani anotenda arege kufa, awane upenyu husingaperi. Anotenda arege kufa, awane upenyu husingaperi. Anotenda arege kufa, awane upenyu husingaperi. Asina mazuva edu kwamuka vana chiremba. Mazuva edu kwamuka vanani zvavo? Kwamuka vana chiremba. Vanoti mukadzi wese ari kubuda ropa 300 1-on-1 nachiremba. Haleluya, haleluya. Nekuti shoko rati mukadzi uyu akanga aoneswa nhamo nana chiremba. Ndavinga mukadzi ari muchitungwiza, ane nhamo yainayo. Uku ari kubuda ropa, uku ari kutorerwa mari, uku ari kubuda ropa, uku ari kutorerwa mari, uku ari kuparara ari muchivi, uku ari kunzisidha nemumwe chiremba kuti upenyu hwako uite zvakanaka. Haisi kuda kutorerwa mari, amai mwana, iri kungoda kubata mukombero wenguo, ropa rinomira kubuda. Ombera Jesu
maoneswa namo vagari vemuchitungwiza nana chiremba vanoti wese ari kubuda ropa ngatange ambobata hombe oenda kulife haven kana kusafe house onoonana nemunhu waMwari kuti nhamo dzake dzipere. Iyoyo manje ndo yatavhurisa gwaro rati aoneswa nhamo nana chiremba uye hakuna chakachinja zvakatoita wesi. Makabvira rini muchisidhiswa? Makabvira rini muchinzibata hombe? Makabvira rini muchitengeswa maristibens nemafuta nezvigubhu zvemvura muchinzi zvinochinja? Hapana chiri kuchinja apadzano. Ropa riri kubuda, upenyu huri kubuda. Mukasasangana naJesu pachafiwa masikati machena. Haleluya, haleluya. Ndakabvunza ndichiti kana zvichida $300 kuona munhu waMwari, zvichada mari kuzoona Jesu? Uchabhadhara mari kuti uone Jesu iwewe? Kana kuona magaya kuchida mari? Kana kuona makandiwa kuchida mari? Kuona Jesu kuchada mari? Haleluya, haleluya. Ndauya kuzororera chitungwiza. Chitungwiza wakaroiwa wena. Chitungwiza uri kubuda ropa. Chitungwiza una upenyu. Uya ubate mukombero wenguo ya Jesu. Jesu hana kuchaja mukadzi uyu. Ndopandanakirwa ipapo. Imbomuomberera Jesu hana kumuchaja. Akangobata mukombero wenguo ropa richibva ratomira kubuda. Hana kunzi aiwa kune judgment night. Hana kunzi unofanira kuonana nemuprofita 1-on-1 wobhadhara mari. Akaoneswa nhamo nana chiremba. Handiti izvezvo nechigubhu chemafuta wakatengeserwa. Zvino chikasara mukombi chigubhu ichi chikanhongwa nadhiraivha wekombi, saka dhiraivha wekombi anenge anhonga Mwari. Unofamba naMwari anogara muchigubhu. Uri kuoneswa nhamo kana chiremba iwe? Ipo idzokorodzai 25 ne26 dzamaki chapter 5. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 aibuda ropa for 12 years. Wakanga aoneswa nhamo nana chiremba vazhinji. Akapedza zvose zvaakanga anazvo. Unozviziva here kuti kune vanhu vabhurotswa necheche mazuva ano? Kune vamwe vanhu vakanga vaine mabhizinesi aifamba asi vakangoramba vachinzi ingozidha kusvikira iye zvinezvi haasisina shop. Akanzi aiwa tengesa motikari usidhe bhizinesi rako rinosimuka. Akatengesa mota akasidha futi. Iye zvinezvi haasisina chaainacho. Waoneswa nhamo nachiremba. Haleluya. Amen. Mwari achitanga chechi nerufu rwaJesu Kristu akanga aine chinangwa chekuti vanhu vawane pavanozorora, pavanoponera. Saka Jesu anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndikuzorodzei. Asi chechi haisisiri kuzorodza vanhu. Mudzimba dzevanhu hamusisina muvharo nekuda kwevanhu vaMwari. Vari kubata vanhu huro mumabhiriji vari nani kupfuura vanhu vaMwari mazuva ano. Munhu waMwari abate munhu huro anouya akapemwa musoro ongonyepedzera kuprofita so otora mari oenda. Unonzwa achiti mukaunza mari yakawanda Mwari anokukomborerai. Regai ndikubvunzei vadikani. Pana ari kukomborerwa ari kuseru. Ngatimuombererei maoko.
chechi yashata kupfuura zvakaita bhawa mazuva ano. Nekuti kunotori nevanhu vane dzimba dzakaputswa nechechi. Kunotori nevanhu vakarambaniswa nevarume vavo nenhau dzaana chiremba. Haleluya, haleluya. Chechi yazara vanhu vasina kuponeswa nekuti mufundisi haazi kuparidzira vanhu nhau dzekutendeuka. Ari kungoudza vanhu kuti mukandipa mari Mwari anokukomborerai, mukandipa mari Mwari anokushandurai, zvinhu zvenyu zvinoita by power by fire. Haleluya, haleluya. Bata hombe, bata hombe. Vanhu ava vana kuponeswa ava. Vanhu ava vana kutendeka kumadzimai ava. Vanhu ava imbavha ava. Havazi kutendeuka vanhu vamuri kutorera mari ava. Mumazuva aDhavhidhi Mwari airamba kutambira mari kumunhu asina kururama. Shoko rinotaura kuti kudii pabhuku yaDeuteronomy chapter 23 verse 18 rinoti, thou shall not bring the hire of a whore nor the price of a dog into the congregation of the Lord, for both these are an abomination unto the Lord. Mwari atambire mari yese yese anga kutanga atoziva kwawaiwana mari iyoyo. Kureva kuti kana uchitoba kubasa kwaunoshanda mari, Mwari haide mari iyoyo yaunenge waba. Kana uri mupurisa uri kubira vanhu mari parod block, haufaniri kuve nemari yawabira vanhu parod. Kana uri pfambi inokechwa kubhawa, mari yawakechwa Mwari haide. Asi chechi yanhasi haina basa nazvo. Unotoona muprofita akaisa ruoko pamusoro pepfambi inorara ichichidhanisa varume mubhawa, hanzi Mwari muwedzerei mabasa anoita. Ihure musikana uyu anowedzerwa varume vakamukecha akafa. Haleluya, haleluya. Iri kunzwika here vhangeri? Hatina vhangeri munyika yedu. Chatasarwa nacho tine mabhizinesi akatangwa in the name of Jesus. Hatisisina chechi muZimbabwe. Kwangosara mabhizinesi empire nevanhu. Ndosaka uchiona mumba mako hamuna chakanyorwa zita raJesu. Zvese zviri mumba mako zvakanyorwa zita remunhu mumwe munhu akafanana newe. Unoita kunge uchatenga nepitikoti yese yakadhidhwa zita remuprofita. Shamwari, uyai kuna Jesu shamwari. Uyai kuna Jesu asikana. Uyai kuna Jesu amai mwana. Uyai kuna Jesu mukoma. Iri kunzwika here vhangeri yandiinayo? Maoneswa nhamo naana chiremba. One day uchafonera muprofita wobva wadairwa nemukadzi wake zvonzi akafa, iye ariwo unovimba naye. One day uchafonera pasta uchiti, pasta vangu kana varipo zvinhu zvangu zvinofamba. Uchadairwa naadzimai vapasta vachiti, pasta vakatoshaya nezuro, itoonai zvamunoita ikoko. Shoko raMwari rinoti ngaatukwe munhu anovimba nemunhu. Some trust in horses, some trust in chariots, but I will trust in the Lord of heaven. Mukadzi aivimba naana chiremba, vakamuonesa nhamo akasara asina chinhu. Pawakajoina chechi wairoja cottage nemarumu 3, asi after 2 months waakuroja 1 room. Pawakatanga kupinda chechi wanga uine 3 mapeya eboots, iye zvinezvi waane hafu peya nekuti soo yese hapasisina. Inenge uchitsika pasi vanhu havazvizive kuti murume uyu ari kutsika pasi, changosara chikanda chepamusoro. Wapurodzwa nechechi iwe chitungwiza iwe. Uchitenda kuti ukatora mafuta aunofanira kubingisa mazai ukaazora kumeso, Mwari anokuchinja upenyu hwako. Dai mafuta wakatengeserwa aichinja mari yako aya, munhu waMwari angadai akatanga azora iye omboita mari akanyarara, ozokupa iye anota nemari. But iye anozviziva kuti mafuta aya haana chaanochinja, saka anotengesa okupai mafuta, iye oti isai mari chaiyo, ounganidza mari otenga stand, oti iwewe mafuta achakuitira zvakanaka. Munhu waMwari ari kutora mari kubva kwauri okusiyira mafuta asina nemusoro wese.
Haleluya. Waoneswa nhamo chitunguzana nachiremba. Chinotori nevamwe vanhu vasisataure nehama dzavo. Vakanzi nechechi kana baba vako vasingapinde chechi ino vakangora ndo vari kukuroya. Watengera mafundisi masutu baba vako chaiva havana underwear. Ivhangeri yerudzi inodzidzisa munhu kuchengeta munhu waMwari. Ichitadza kukuudza kuchengeta vabereki vako. Bvunza ari pasaidi pako kuti wakataura nababa rini iwewe? Wakaenda kumusha rini iwewe? Wakatengera vabereki vako hembe rini iwewe? Kudya mari yako munhu waMwari. Wakudya zvemarema. Vabereki vako vairara vakasvinura, uchirwara uri mucheche, vakatengesa mbudzi vachikuendesa kuchikoro, vakunzi vanoroya nemunhu waMwari. Shoko rinoti hatirwe nenyama neropa, asi tinorwa nemweya muchadenga. Ukaona uchiudzwa kunzi pana ari kukuroya, munhu iye ari kukuudza izvezvi anotori muroyi futi. Nekuti chinonzi muroyi mweya unenge uri mumunhu. Saka hatitandanisane natete vari kuroya. Tinodzinga mweya wakuroya uri muna tete, tosara natete vedu zvakanaka. Haleluya, haleluya. Akatenge achinzi aoneswa nhamo nana chiremba. Waoneswa nhamo shamwari. Jesu wandiri kuparidza panapa haapo kuti uite mari. Ari kuda kuti uponeswe. Mari haumbofa wakaiwana nekupinda chechi. Chechi haina kutangwa kuti vanhu vaite mari vadikani. Vhangeri yekuti mukanamata munoita mari ndenhema. Ndeye kutokubira mari iwewe. Dai kunamata kwaipa vanhu mari. Ari kuiparidza vhangeri yacho ndiye angadai akatanga aita mari nekunamata kwacho. Haleluya. Mari inototsvagwa munyika muno nenzira dzinotsvagwa mari nadzo. Saka uchiona muprofita kana vhudzi rake rareba haazore mafuta kuti awane miracle haircut, anoenda kubaba shop. Chinosaka aende kubaba shop kuziva kuti nhau dzekugerwa kwevhudzi hadzisi dzemweya, inhau dziri physical. Unotoenda kubasa, unotoenda kumusika kuti uite mari kana uchida mari. Jesu haana kufira paKalvari kuti vanhu vaite mari. Jesu akarembera kuti uponeswe, uwaniswe upenyu husingaperi. Haleluya, haleluya. Mukadzi uyu akanga achinzi akanga achitraya kubatsirwa. Asi vana chiremba vaimubatsira, vaimutorera mari. Vamutorera mari, zvinhu zvake zvava zvisingachinje. Mazaya muri kunopwanyirwa mumusoro kurwizaya. Dai matobikira vana vawana maprotein vakura. Ndiri kunzwikira vadikani? Hapana chinochinja upenyu hwako chiri muzai kana risina kupfuura nemudumbu mako. Hakuna muteuro unopinda muzai. Saka uchiona madzimambo vanoti uya ne12 mazai vokupwanyira 6 voti 6 dare racho richazosara ndoripedzesa. Hapana dare ravanopedzesa. Vanotosara vachitswanya naadzimai vavo. Furayaya mai mwana, mazai ndeye mahara. Waoneswa nhamo nana chiremba, asi ropa riri kungobuda. Haleluya. Amen. Vadikani Mwari ngaakuitire zvakanaka. Nekuti Jesu wandiri kuparidza anofanira kuti kana ukasvika paari unoponeswa mahara. Ngatingoti mahara. Ruponeso runopiwa vanhu pachena. Harutengeswe. Munhu waMwari haana kana sendi raanofanira kupiwa kuti aone vanhu, nekuti haana chaakaitira vanhu.
chinopfuura chavakaitirwa naJesu. Jesu akarembera paKalvari aionekwa nevanhu pasina kana sendi ravabvisa. Chii chinosaka ufunge iwewe kuti pane mumwe chikona mombe anodya sadza anofanira kutanga apiwa mari kuti agozoonana newe? Sei uchifunga kudaro? Kuona vamunangagwa chaiko havabhadharo. President wenyika habhadharo. Kwakuzoti munhu wozvake asina kana neform 4 yaakapasa. Madzibaba masango. Maimba idzi dzakapfeka masutu idzi tiri kukunyeperai. Pari chinorwadza ndechekuti wao iwewe uchiparara uchipera zvese zvauinazvo, iyo vanoramba vachiita momani ndavane vachikutorerai. Ende aumbofa wakazviona kusvikira Jesu anzi ari kupfuura, nekuti mukadzi aibuda ropa akazonzwa kuti Jesu ari kupfuura, ndo musi wakati ndadhakwa nana chiremba, ndakumboziya ye1-on-1, ndakungoita yekunobata mukomborero nguo, iyoyo ndo ichandishandura upenyu hwangu. Nyamba mukomberi wenguo yaJesu inotori vhangeri yaJesu Kristu. Ndashoko raMwari paIsaiah 6 rinoti zigore rakafa mambo Uziya, ndakaona Mwari vagere pachigaro chavo, asi ndakaona gauni ravo rakazadza temberi yese. Iverengei. Mukomberi wenguo yaJesu wakabatwa nemukadzi aibuda ropa waiparidza kuti only when you touch, when you grasp, when you lay hold onto the gospel, that is when you are going to be made whole. Urukubuda ropa izvozvi shamwari. And one day nyika ino ichasara ichifamba, iwe unenge wafa. Inenge yava nhoroondo. Ndine vanhu vakawanda vandiri kurwadziwa navo vakafa, vakatorerwa mari nana chiremba vefeka, vainwa maARV vakanzi chiregai kunwa mapora, izvo vakanga vasina kupora. Vakazoenda kuna chiremba zvikanzi kumakaregere mapiritsi, zvikanzi profeti, vakarwara vakafa. Iye akatemwa nemusoro anotenga mabhurufeni onwa, asi iwe wano kuti mira kunwa mapiritsi. Mapiritsi haana kung'ora. Mapiritsi akagadzirwa nemascientists nemadoctors vakapiwa njere idzodzo naMwari, vakangofanana vakasona bhutsu dzavakapfeka idzi. Ndezvenyika zvakapiwa vanhu njere kuti vabatsirike nazvo, kureva kuti ukanwa mapiritsi unongosina kuhetuka, unongosina kupandukira Mwari. Mwari ndiye akapa vana chiremba pfungwa dzekugadzira mabhurufeni, pfungwa dzekugadzira Indoseed, pfungwa dzekugadzira Fanzida. Hazvina kushata kuti kana uchinamata ukarwara unwe piritsi, hazvina kuipa. Hakusi kutenda kuramba kunwa mapiritsi kudzungaira. Pombera Jesu maoko. Muudze kuti kudzungaira. Nekuti even ukasanwa mapiritsi une mamwe auri kunwa everyday, kuzora Vaseline chaiko mapiritsi. Vaseline inorapa ganda rako kuti risafunuke. Ukatora toothpaste ukakwesha mazino, mushonga iwe. Wauri kutogeza mazino, uri kutorapa mazino nawo. Saka umbofa wakaramba kunwa mapiritsi. Unawo everywhere you go. Ukatora geisha ukageza, mushonga futi iwe. Unouraya bacteria dziri muhapwa dzako. Saka hakuna anombotenda zvekutadza kunwa mapiritsi. Tiri kurarama nemishonga all day long. Everyone anonwa mapiritsi. Asi nekuti vanoda kukubirai, vada kukutambudzai nekukuonesai nhamo. Hallelujah. Amen. Akaoneswa nhamo naana chiremba kusvikira zuva razvakazonzi kuverenga Isaya. Pagore rokufa kwamambo Uziya, gore rakafa mambo Uziya, ndakaona Ishe agere pachigaro chake choushe. Wakaona Ishe akagara pachigaro chake cheushe, Chirefu chakakwirira. chirefu chakakwirira. Mipendero yenguo dzake ichizadza temberi. Iglori yeshoko raMwari kutsanangurwa. Mupendero yenguo yake yakazadza temberi. Hallelujah. Amen. Saka
ukabata vhangeri yaJesu kudai hausisina need yekuoneswa nhamo nana chiremba zvachose. Ukaona uchiri kuvimba nemunhu anofa hausati wabata mukombero nguo yaJesu. Hausati. Vakorinde vekutanga chapter 1 verse 11. Yes. Nokuti ndakaudzwa nevemba yakulo, ndakaudzwa pamusoro penyu hama dzangu navarivo kwaKloe kuti pane gakava nekupesana pakati penyu. kuti kune gakava pakati penyu. Zvandinoreva ndizvo nekuti mumwe nemumwe wenyu anoti ndiri waApolo, kuti mumwe nomumwe wenyu unoti ini ndiri waPauro. ndiri waPauro. Muri kuzvinzwa? Ini waApolo. Mumwe anoti ndiri waApolo, Ini waKefasi. mumwe anoti ndiri waPita, Ini waKristu. mumwe anoti ndiri waKristu. Kristu akaparadzaniswa here? Akanzi Pauro vakava, Apolo vakava, Pita vakava, Kristu vakava. Vanhu vakadhivhaidwa here vachinzi uyu ndewe uyu, uyu ndewe uyu, uyu ndewe uyu. Manyorerwa ari kuitwa tsamba iyi naPauro ari kuda kuadhiresa nhau yandauya nayo pano yekuudza vanhu kuti musaoneswe nhamo nana chiremba. Hapana munhu panyika pano anofanira kuti akakutarisa so oti iwewe uri wangu. Ndakune vakanga vachiti tiri vaPauro, vamwe vachiti tiri vaApolo, vamwe vachiti tiri vaSifasi. Ndosaka Pauro akanyora tsamba akati zvandanzwa hazvisi right. Yes. Ko Kristu wakaparadzaniswa here? Kristu wakadhivhaidwa here? Ko Pauro wakaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwenyu here? Pauro akaroverwa here pamuchinjikwa nekuda kwenyu? Ko makabhabhatidzwa muzita raPauro? Makabhabhatidzwa muzita raPauro here imimi? Sei muchiti muri vaPauro? Pane mumwe here akaroverwa paKalvari nekuda kwenyu? Sei uchigona kupfeka wristband yakanyorwa zita remunhu? Paristband hapana raJesu akakufira. Ari paristband uyu ndiye here akaroverwa paKalvari nekuda kwako. Wamwe nomuprofita kutanga rini wewe? Haleluya. Wamwana wemuprofita kutanga rini? Chii chawakaitirwa nemuprofita chinopfuura zvawakaitirwa naJesu? Haleluya, haleluya. Toda kureisa generation yevana vaMwari vanoti ine handisi mwana wemunhu, ndiri mwana waMwari. Ndakatengwa neropa raJesu rinogara nekusingaperi. Hatina kuberekwa nezvinova sirivha kana ndarama, asi ndakatengwa neshoko raMwari benyu rinogara nekusingaperi. Saka kana uri mwana womuprofita, muprofita akafa waanherera kai wewe? A spiritual orphan. Makambozvinzwa izvozvo? Hai, bvunza ari pasaidi pako kuti tichakupa chema here kana muprofita afa. Toti zvezvo muri mwana wemuprofita, taakuchikupai mari yechema. Baba vazhaya, maakuda sara pavana. Haleluya. Aiwa, inde kuparidzira chokwadi. Kana magumbuka munogumbuka machinzwa. Chokwadi chandiri kuparidza ichi Jesu paachatonga nyika chichaudzwa pamberi pako. So uchinzwa wakachiudzwa chokwadi ichi mazuva waibuda ropa iwewe ukanzi uye ubate mukombero wenguo yemwanakomana, ukaramba mwanakomana, ukatiza ukaenda kuna chiremba. Asi chiremba hana chaakakubatsira nacho. Chiremba akatongokutambudza zvako. Wakatambudzwa iwe, kutambudzwa chako chaiko. Mwari wababa ningi wako Mwari akaendepi? Iwe hauna Mwari. Mwari ndewa baba. Shaman.
Funzari pasedi pakuti iwe una Mwari here iwe? Kana kuti Mwari hauna ndewa baba? Baba, Mwari ato mudzimu wokutanga wapira kuna baba. Baba wazonokusvitsawo kuna Mwari. 2:5 dzati moto wokutanga. Ngatinzwe kuti shoko rinoti kudii pamusoro pevanhu vanoti Mwari wanhingi, kureva kuti pane mumwe munhu ari pakati pako naMwari iwewe. Pane mureveri pakati pako naMwari. Hauendi kuna Mwari usati wataura baba ivavo. Kana ndavaguti kana vamakandiwo amen. Asi unotanga woti Mwari wababa nhingi, Mwari wozotaura newe kudaiso. Timoti wokutanga chapter 2 verse 5. Nokuti kunongova naMwari mumwe chete. Kunongori naMwari mumwe chete. Nomurevereri mumwe chete. Nemurevereri mumwe chete. Pakati paMwari navanhu. Pakati paMwari navanhu. Ndiani murevereri iyeye? Ndiye munhu Kristu Jesu. Ndi Kristu Jesu. Hai, bombera Jesu maoko. Saka ipedzesei ndepa 14:6 dzaJohani. Munzwa kuti anoitsanangura achiti kudii? Yekuti kana maakuenda kuna baba, munopfuura nepane vamwe baba here? Mozoona vamwe baba. Kodzori nevamwe vane rimwe riri kuGhana uko, ravanotanga vapfuura futi nepariri vachienda kuna Mwari. Shamwari unonyadzisa shamwari. Waoneswa nhamo nana chiremba. Come to Jesus. Unoita grandfather vemweya unopenga. Wakamboinzwa vhesi inonzi muchechi muna sekuru. Hanzi grandpa vekuita sei? Chechi haina sekuru bamudiki. Tina baba mumwe chete. Zita rake anonzi Mwari vari kumusoro kudenga. Ndiwo baba vatinavo ivavo. Hakuna mumwe munhu ane right yekunzi baba pamweya upenyu hwako iwewe. Ina hatigone kuita spiritual father vako. Hazviite. Erengai bhuku kani John chapter 14 verse 6. Jesu akati kwavari. Ndini nzira. Nezvokwadi. Noupenyu. Hapana munhu unouya kuna baba. Ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna munhu anouya kuna baba asine kwandiri. Kureva kuti kana taakunamata tinoti in the name of Jesus. If we are going to God, Jesus is the way that leads to God. Hakuna munhu azvina mhosva kuti akareba zvakadii, kana kuti akatsvuka zvakadii, kana kuti anogara kuborodhewo here kana mubridge. Hakuna munhu anogona kuti kwauri kuti usvike kuna Mwari unopfuura nepandiri. Hazviite. Anenge achitori mumwe chiremba ari kuita sei zvake, ari kukuonesa nhamo. 23 verse 9 yaMateo. Musaidza munhu uri panyika baba venyu, nokuti mumwe chete ndibaba venyu, ivo vari kudenga. Tsokorodzai. Musaidza munhu uri panyika baba venyu. Tsokorodzai. Musaidza munhu uri panyika baba venyu. Tsokorodzai. Musaidza munhu uri panyika baba venyu. Aitarusha. Ingoti vhesi. Nhau dzekunamata dzinona magwaro chete. Saka uyu uri kuti baba vako ari kupi? Koindava muri kutirapidza kuti munhu ari panyika ndibaba vedu. Nokuti mumwe chete ndibaba vedu. Wani ndiye baba venyu. Ivo vari kudenga. Havasi pano. Vari kuUplands, kuToplands. Zvekuti iwewe kana uina baba vari panyika, hauchanamati hauchiti baba vedu vari kudenga. Wakuti baba vedu vari kuBorodhewo. Ndokuna baba wako. Ndokusaka uchiona Pauro haana kumboti ndiri baba wanhingi. Peter haana kumboti ndiri baba wanhingi. John haana kumboti ndiri baba wanhingi.
mufundisi kana achiparidza shoko raMwari anoplaya role yamai kune vanenge vachitenda, nekuti ndiye akapiwa shoko raanoyamwisa kereke naro. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Nekuti iyo chechi yacho pachezvayo mukadzi waJesu Kristu, kereke mukadzi waJesu. Ndokusaka Pauro achiti pa4:19 dzavaGalatia, my little children, for whom I travail in birth until Christ be formed in you. Ndiri kutambudzika nemalabor pains kuti ndikuzvarei. Verengere shona rinoti kudii? Vana vangu vaduku, vandinotamburira zvekubereka kusvikira Kristu aumbwa mukati menyu. Saka ukaiverenga nyawi, Pauro aitaura kuti I am travailing. Izwi rekuti travail rinowanikwa mumadzimai anenge achipona, anenge achiita labor. Saka Pauro aiziva kuti zvandiri mushumiri waJesu, ndiri kutopona vana vaJesu. Kana vanhu vachinzi naPauro vana vangu, ari kutaura samai. Nekuti kana mwana azvarwa, basa ramai nderekuudza mwana baba vake chaivo. Ukaona amai vakutumidza mwana zita rekumusha kwavo, ijoke amai ivavo. Vanofanira kupeka vaende. Amai ndo vanoti kune mwana, ava ndo baba vako, ava ndo baba vako, ava ndo baba vako. Saka Pauro ndo rakanga riri basa rake rekuudza vana kuti handisi baba wenyu, baba wenyu ndiye akakufirai pamuchinjikwa. Ngati munzwe achizvitsanangura 12:9 dzavaHebheru. Uyezve zvatakanga tiine madzibaba epanyama, isu taiva namadzibaba edu enyama vaitiranga tikavakudza. teerera unzwe. Pauro achinyora vhesi ari kuudza vanhu nhau yana baba. Ndakune vanozviti tiri maspiritual father. Imbavha idzodzo. Pauro ari kuti panyama, sezvatakaita ndinonzi Chiwenga, baba wangu ndiChiwenga, harisi zita rangu. Zita rangu inini rekuzvarwa ndinonzi Talent Farai, rekuti Chiwenga ndakaripiwa nababa wangu. Saka ari kuti panyama pana ana baba, pamweya pana baba futi. Saka ada kukompeya vana baba vepanyama nababa vechi vemweya. Tandidzai. Uyezve isu taiva namadzibaba edu enyama, Taiva nemadzibaba edu echii zvavo, kureva kuti panyama una problem namudhara wako. Unotori nemvumo yekuti kuna baba wako makadii baba, maswera sei baba, Mwari hana problem navo. Ndandi baba pachii zvapo, panyama. Pamweya manje ndo pane nyaya. Yes. Vaitiranga tikavakudza. Tichitovakudza vana baba vedu vepanyama. Ko hatingazviisi zvikuru pasi pababa vemweya kuti tiraramere. Mazvinzwa kuti baba vemweya ndiwani. Panyama hanzi vana baba, asi pamweya zvanzi baba vemweya. Kureva kuti pamweya pana baba 1, hapana vana baba vakawanda. Natotsanangura Pauro pane mukamuromo pano. Nekuti pane munhu anotori nechimwe chiri kuti ndine baba wake. Ari panapa izvezvi. Ane chimwe chikotora chiri kuti ndine mudhara wako. Chechine tutebvu so. Asi ndiri baba wako. Mira uone kushata kwazvakaita. Yes. Nokuti ivo zvirokwazvo vaitiranga mazuva mashoma. Vana baba vepanyama vaitiranga mazuva mashoma. Sezvavaifunga. Sezvavaiita sei? Sezvavaifunga. Ukatadza kudzora mombe wairohwa, ukanoka kupinda mumba wairohwa. Vana baba vepanyama vakapuwa mvumo iyoyo yekutiranga zvavaifunga. Yes. Asi iye wemweya manje, spiritual father, anoita sei? Unotiranga kuti tibatsirwe. Baba wemweya anotiranga kuti tibatsirwe. Tigogoverwa utsvene hwake. Tigoverwe utsvene hwake. Saka chindiudzai wewe kuti ndiani panyika pano ane utsvene hwanga kugovere iwe? Iri kuzwika
nasi. Ndiani panyika pano angakugovere utsvene iwe? Handiti baba vari kutaurwa apa ndi Jesu. Ndiye akatibereka akane shoko rake. Asi chiteerere vadikani. Kana munhu achiti kune munhu baba wangu pamweya, izwira kuti father mukaritsvaga mudictionary rinoreva kuti founder, rinoreva zvakare kuti origin, rinoreva kuti mutanga dzinza, rinoreva zvakare the source of the seed, kureva kuti amai ndo vanofanira kunyatsoziva baba vemwana, ndivo vanoziva kuti mbeu yemwana vakaitambira kubva kunani. Kureva kuti kana munhu achiita baba wako haaite baba zvekuti wakura zvawakaita izvi wongoti kuna vezvese mukaita munharaunda uye wakutorwara. Kutaura chokwadi, tarisawo zvakaita Chiyango ane mari. Iwewe kunyange ukamuda Chiyango sei, kunyange ukada kuitawo kwaChiyango sei, hazvichaita. Zvekuti dai waifanira kuitawo kwaChiyango mama vako iwewe vangadai vakangowaya-waya padhuze naye Philip, wopiwa mimba naPhilip Chiyango. But wakura zvandakaita izvi, haugone kuti kuna Chiyango ungaite baba wangu here. Anokurova, anoti wakambozvarwa sei. Mwana haatsvage baba, mwana anoratidzwa baba. Basa rekutsvaga baba nderababa. Nekuti baba ndo vanotanga vatsvaga mukadzi vomupfimba, vodanana naye, vopa mukadzi pamuviri. Mukadzi kana atakura pamuviri osununguka mwana. Mwana kana angozvarwa atoona baba. Unoona pane nyaya yacho. Saka iwewe haugone kuwana munhu anofa, munhu anogona kutopindawo mutoileti akaisiya ichinhuwa, haagone kuita baba vako vemweya iwewe. Hazviite. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Nekuti pane nhau yembeu. Kana uchizvarwa panodiwa chii? Panodiwa seed. Saka Bhaibheri richatiudza kuti seed inoberekwa nayo vanhu pamweya manje. Ndavana baba vatiri kutaura ndavana spiritual father. Vari kuti tiri baba pamweya. Kureva kuti ndiwo muridzi wembeu yawakaberekwa nayo iwe. Saka tauda kuziva kuti kana vanhu vachiberekwa pamweya vanoberekwa nembeu yakaita sei. Saka endai pa 1:22 dzaPita wokutanga. Zvamakanatsa mweya yenyu, makanatsa mweya yenyu, muchiteerera zvokwadi, makateerera zvokwadi, kuti mude hama nokusanyengera. Mude hama imi vanotenda musinganyengere. Munofanira kudana zvikuru, dananai stereki nomwoyo wose, nemwoyo wese, nekuti makaberekwa kutsva, makaberekwa patsva, zvisingabvi kumbeu inoora, zvisingabve pambeu inoora, asi pane isingaore, makaberekwa nembeu isingaore, neshoko raMwari, neshoko raMwari benyu, rinogara nekusingapere. Pedzesai yakanaka kusvika pa25. Nokuti nyama yose yakaita souswa, nokunaka kwose seruva rouswa. Nyama yakafanana nei? Saka ari kuzviti baba vako uyo haana nyama here? Kureva kuti kana uchiti ningi ndi spiritual father vangu, uri kuti huswa ndiwo baba vangu. Nekuti shoko rati nyama yese yakafanana nei? Pedzesai. Uswa unoshava, neruva rinowira pasi, asi shoko rashe, shoko raMwari, rinogara nokusingaperi. Ndo rakanzi denga nenyika zvingapfuure, asi shoko rangu rinogara nechi? Nekusingaperi. Ndiro rishoko romufaro ramakaparidzirwa. Saka shoko romufaro ramakaparidzirwa harisi rangu inini, harisi raChiwenga. Ndera guti here, harisi raguti. Ndera mwazha here, harisi ramwazha. Shoko ndera Mwari. Kana shoko riri raMwari, ndiyo seed yamakazvarwa nayo. Saka munoita vana vanhu.
Kana makaberekwa nembeu yaMwari munoita vana vanhu vana vaMwari. Saka munhu waMwari akafa neSignpost. Signpost inenge yakanyora kuti Chegutu 38. Inenge yakadaizvo. Iwe nungochienda kuChegutu. Saka inenge yakanyora kuti Chegutu 38. Ndo zvakaita munhu waMwari. Munhu waMwari anga achindopedzera kuti Jesu ari kuku. Imi mukasvika pamunhu waMwari hamusati masvika pana Jesu. Munofanira kupfuura Signpost. Munopinda muChegutu. Zvino vanhu vedu zvavari kuita, vari kuti vakasvika paSignpost pakanzi Chegutu 38, havaone aro. Anenge akutofona blood asvika muChegutu. Hapana shopu panapa. iSignpost iri. Iri kunzwika evhangeri. Taurira munhu waMwari kuti makatidedza kuna Jesu, tiratidzei Jesu wacho. One day munhu waMwari anofa. Tichaita sei? Kana all that we know it is about the man of God. Kune vanhu vanoziva munhu waMwari more than they know scriptures in the Bible. Ukataura nhau dzekunamata, baba vakazoti, muprofita akazoti, munhu waMwari akazoti. Kusvikira vanhu vakumitiswa nemaprofita achishandirwa kusvikira ane nhumbu. Unoshandirwa kusvikira wane nhumbu. Kushandirwa hwai kwakadaro. Haleluya. Muri kutambudzwa kana ana chiremba. Asi Jesu anouya. Nekuti Jesu kana achiponesa vanhu havatsvage Jesu. Anoti Chiimba 15:16 dzaJohani. Vanhu havaite Jesu wokutsvaga. Jesu ndiye anotoponesa vanhu nekuda kwake. Verengai tinzwe John chapter 15 verse 16. Imi hamuna kundisanangura. Imi hamuna kundisarudza. Asi ini ndakakusarudza imi. Saka Jesu ndiye anotosarudza waanenge achida kuita sei? Kuponesa. Saka urikuona kuti mukadzi uyu achitambudzwa nana chiremba vachimuonesa ndondo. Ambonzi enda kumapopoma aenda. Zviri kungoramba zvichiita wese. Anzi enda unoya nedombo repasi pemvura muna Save. Aenda akadzoka naro. Zvikanzi no. Iye zvinezvi ndaita bag from Nigeria. Ndine special oil. $50. Akatenga. Zviri kungoita wese. Jesu ndo paanonzi wakanga achipfuura. Ndo panorwadzira vhangeri remwanakomana ipapo. Nekuti Jesu kana achiita seanenge achifamba so, anoita kunge asiri kunyatsoziva kwaari kuenda. Izvo anenge achiziva vanhu vake vese, anovaziva one by one. Anoti ndiri mufudzi wemakwai, makwai angu ndinoaziva, makwai angu anonzwa izwi rangu. Kureva kuti mukadzi uyu paakanzwa kuti Jesu ari kupfuura, chaitove chisiri chokwadi chekuti aipfuura. Jesu aigona kunge akatoshandisa imwe road kuenda kumba kwaJairasi. Sei akauya nepanga paine mukadzi aibuda ropa. Aitove neplani Jesu yekubatsira mukadzi aibuda ropa. But inenge ine nhau yekuzovhurwa mwoyo nekutenda kuti vhangeri richiparidzwa so unongochitarisa munhu ari pasaidhi pako, uchitarisa ari pasaidhi pako. Uchida seunoda kunongedzera kuti ndofunga ari kune wande uyu, ndofunga ari kune wande uyu. Kusvikira musi waunonzwa mumwoyo mako kuti Jesu uyu haasi kutombopfuura, atovenga ini ndini ndinofanira kuponeswa. Nhasi izuva rangu rekuti ndiponeswe. Hapana akati kumukadzi uyu, mhanyai munobata mukombero wenguo yaJesu. Akati mumwoyo make, ndikangobata bedzi mukombero wenguo ndinopona. Vana chiremba. Haleluya. Amen. Vana chiremba havana kumubatisa mukombero wenguo dzavo. Zviri kunzwika? Amen. Vana chiremba havana kumubatisa mukombero wenguo dzavo. Vana chiremba vaimubatisa hope. Right? Today is a wonderful day, it's a special day. I was in the prayer last night. The Lord spoke to me
He said that you shall give these people power. Today there is an unshakable power. The power that I have tonight, it is an unprecedented power. Tell your neighbor, this is your day. Tell your neighbor, there is a fire that is happening today. All your witches and wizards, they will die tonight in the power of God. Ta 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 ta. Bata. Izvo imbavha dzangu yakuzotorera vanhu mari dzinotaura ndimi dzina kuba. Hamusi kuzvinzwa imi. Mukadzi aibuda ropa paakasangana naJesu akanobata mukombero wenguo yaJesu. But vana chiremba pavaisangana naye vaimubatisa mari yake. Saka vaimuti ukaburitsa iwewe zvinhu zvako zvinoita sei? Asi shoko rabva rati hapana chakafamba. Jesu akazomisa ropa raibuda, haana kuti kumukadzi uyu bata hombe. Iye ndiye akati ndichanobata muhombe. Jesu muhombe ndio wandiri kunobata. Saka kune machechi maviri. Kune imwe chechi iri kudzibata hombe, koita chechi iri kubata muhombe. Saka chibvunza ari paside pako kuti iwe uri kubata chii? Uri kubata hombe here kana kuti uri kubata muhombe? Anditi wakatengeserwa chidhina $10, ukatengeserwa ranjisi $5, ranjisi re20 cents wakatenga $5. Zvekuti dai wainyatsorangarira mushewodo ungadai woroti pakati pako iwe nemuprofita iwe ndiontori munhu waMwari chaiye. Ndandiwo uri kublessa munhu waMwari nemari. Mari yese iri kunzi nevanhu vaMwari tinayo yakabva kwamuri ari kungoiunganidza. Imwe oendesa kuzifa, imwe opa vana bhev votanga mabhotiki. Nanhasi chidhina unacho mumba iwewe. Iye ane dzimba 5 akakutengesera chidhina chinofanira kuita 10 cents, $10. Ndokuunganidza $10 enyu akangouya ne2 magonyeti. Akati vatengeseri vakadzungara zvisingaiti. Vatengeseri. Ndokubva azadza mari mumabhini. Iye ndokubva anovaka imba. Iwe ndokubva wasiyiwa nechidhina. Ukanzi Mwari achakukomborera. Handiti unotenda kuti chidhina chinoshanda. Tora chidhina. Vamwe vatokanganwa kuti chidhina chacho chakaenda ku chakambopushwa nevana vakati havero chakatozota umwe akazochikandirawo mbavha usiku. Chidhina chiya chaidzi chiri anointed avaziya. Shoko rinoparidzirwa vanhu 1. Shoko rinotoparidzirwa vanhu vagumburwa, vaoneswa nhamo. Chidhina chakatorasika hausisina. Asi ndakazobvunza mibvunzo mitatu yandingade kuti muzopindurawo makudzimba dzenyu. Mubvunzo wokutanga ndewekuti anointing oil ikarasika ikananzwa nembwa, imbwa inoita anointed dog here? Aiwa, mibvunzo ngatibvunzanei kotatadza chii? Mubvunzo wokutangawo. Mazwa mubvunzo womwe walikani? Ndati anointing oil ikananzwa nembwa
yarasika. Imbwa inoitwa anointed dog here. Mubvunzo wangu wechipiri ndewekuti anointing oil ikabiwa nembavha iri mubhegi, mbavha yodhonza handbag yobva yatiza, inobva yaita anointed thief here. Haleluya, haleluya. Mubvunzo wangu wechitatu ndewo kudai so. Kana iri anointed water, iyi mvura ndangoitengerwa unzi ndinimwe, hapana chemwe. But kune dzimwe dziri kunzi anointed water for life. Ngatiti aya mafuta iri anointing oil. Wakaitakura so uchienda. Chine simba kudarika chimwe chi. Because mafuta aya ari kunzi ane anointing ine power. Ukaisa pafambe anotovimba newe kuatakura so. Wofamba wakatakura power. Saka chine simba apa kupfuura chimwe chi pakati pako iwewe na anointing oil. Ndoda kukuroyonorai vanhu vekuchitungwiza. Muite awaken to the true gospel. Mwari haagare mumafuta, Mwari haagare mumvura, Mwari haagare murabha, Mwari haagare mucheni, Mwari anogara mauri iwewe. Anoti hamuzive here kuti miviri yenyu itemberi yaMwari, nekuti mweya mutsvene unogara mamuri. Iwewe ndiwe unofanira kunge uina Mwari mukati mako, kwete kuti mafuta anogara achinzi ndiwo ana Mwari. Alright, muprofita kana mine simba rekuisa power raMwari mumafuta, madii kungoisa mandiri. Kwenda muchishanda nemafuta ini ndiripo. Haufunge kuti zviri nani? Pachinzvimbo chekuti ndiise power mafuta tongoisa mauri iwewe. Haleluya, haleluya. Inzwai kutaura kweshoko raMwari pamusoro pekuti Mwari anogara here mumafuta kana kuti haagare mumafuta. 17:24 dzamabasa. Ndoda kuti mangwana pandinouya muuye nemabhaibheri, muuye nemanotebook. Kana madzokera kuna ana chiremba, mozonovabvunza. Nekuti vhangeri inofanira kuevaluatwa. Vhangeri inofanira kuvhetwa. Even maokei chaimo ukapinda, unobvumidzwa kusimudza chipepa cheshuga, uchipenengura, chikakusota uchidzosera. Havakutonge kuti wachidzosera kuti hatisi kuida, ndinoda chimwe chacho ichi. Unogona kutora chimwe ukadzosera futi, woti handichada kutenga ndadhini wanda kuenda kumba. Unobvumidzwa kudaro. Vhangeri haisi enforcement yekumanikidzwa unzi no, munhu waMwari chero zvaataura zviri correct. Kwete, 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 kwete. Nyika ino haisi kuzotongwa nemunhu waMwari, ichatongwa nemwanakomana waMwari, ndiye achatonga nyika. Saka mwanakomana ndiye akanyoresa bhaibheri. Saka tine mvumo yekuti mukaparidza so tovhura magwaro toona kuti ndizvo here zvamuri kuparidza. Kana musingade kubatwa mazita enyu, siyai bhaibheri. Taurai ngano. Mukangobata bhaibheri tokubatai. Torapidzwa nani? Ungandirambidze kutaura zita remunhu waMwari, zita raPauro rauri kutaura ukabvumidzwa nani kutaura. Pauro ndibambiri wako here iwe. Mataurira unoita raPauro ndo andichaita rako iro. Uye hapana munhu ane zita rinotyisa panyika pano. Zita riri pamusoro pemazita ese nderaJesu. Zvino kana raJesu richibatwa nderani richasara? Makanzi touch not the anointed. Towabata.
Dana anointed venhema ivavo. Tichakuparidzirai musi wechitatu kuti anointed ndiani. Tichanyatsokuburitsire pachena. Ini handisi muzodzi waMwari. Hakuna munhu anobvumidzwa kunzi ndiye the anointed one of God. Hakuna. Kana uchida kuziva zvizere ngatisanganei pano musi wechitatu. Zvekuti kana munhu waMwari achizviti ndiye muzodziwa, inotori mbavha munhu iyeye. Uya naye chitatu. Tichavhura magwaro. Hamuna vhesi mubhaibheri yakanzi naPauro, ini Pauro muzodzi waMwari. Kana paina anayo izvezvi, uya kumaikuku izvezvi, uivhurise. Hakuna kana vhesi yakanzi naPeter, ini Peter the anointed one of God. Hamuna. There is only one anointed one of God in Bible. His name is Jesus. Zvekuti kana pastor vako vachizviti muzodziwa, vari kukunyepera. He is not a man of God. He is a spiritual fraudster masquerading as a man of God. Vhangeri haina mumvira yakanakidza vanhu zvekuti munhu waMwari anowaridzirwa red carpet. Vhangeri yakagara ichigumbura vanhu. Bhaibheri ndiro standard yekunamata. Munhu waMwari akaparidza chinhu anofanira kuzozvitanangura kuti azvitora kupi. Haabvumidzwe kuparidza kubva mumusoro make. Saka uchiona pese patiri kutaura tiri kubva tati ngarivhurwe tokuparidza chaiko iko. Ende tofunga kutozvionawo kuti kwenyu hazviitwe izvozvo. Kwenyu vanongovhura kahafu vhesi wototanga kutoti right now. Right now. Tafurisa chii? Acts 17:24. Toda kuziva kuti Mwari anogara here mumafuta kana mumvura. Tichaverenga Bhaibheri kubva kubhuku yaMabasa chapter 17 vhesi ya 24. Panguva iyi Pauro akanga ari panzvimbo inonzi Areopago. Akanga ari muAthens muGreece. Akanga abva kuTesaronika aburana nevanhu ikoko nenyaya yevhangeriyo. Aiburana navo sezvandiri kuita pano. Ndatoburana nevakawanda izvezvi. Ende ndiri kuziva kuti pane vada kuponeswa nhasi manheru ano. Tingadai takaparidza pano last week. Asi pane mhepo dzaisimuka dzichida kutirambidza kuparidza. Zvino raJesu harirambidzwe. Ndiye akasika nyika ino. Now, akazobva paTesaronika ndokupfuura nepaBheria, ndobva ati chiregai ndiende muGreece ndakamirira rimwe genga raizouya. Akati kudii? Tangire pa24. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Mwari akasika nyika nezvese zviri mairi. Iye tenzi wedenga nepasi. Ndiye Lord of heaven and earth. Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko evanhu. Ima mautorwa mari here muchinzi toda kuvaka imba yaMwari. Haagari pai dzakaitwa nei? Nekuti temberi yaanogara vanhu vakaponeswa. Iwewe asi iwe manje hauna kuitwa namaoko avanhu, wakasikwa naMwari. Saka handisi kurambidza kuvakwa kwebuilding. Building haisi kuvakirwa Mwari, iri kuvakirwa imi kuti munzwe shoko zvenyu makaita sei muri comfortable. Asi kana yaakuzonzi manje itemberi ndoimba yaMwari, kwakutonyepa ikoko. Nekuti mamwe mabuildings ari kupindirwa chechi mazuva ano, munoti chechi chibuda bhawa richipinda. Saka pamene mabuda paya vana wingi vachizopinda, mune maitwa sei? Wazvaona kuti hazvibude? Right, verenga itinzwe. Haashumirwi namaoko evanhu. Haashumirwe Mwari uyu namaoko avanhu. Saachinge achishayiwa chinhu. Kunge anoshayiwa chinhu. Zvaari iye amene unopa vose upenyu. Ndiye anopa vanhu vese upenyu nekufema. Ndiye anopa vanhu vese kufema nezvese zvavainazvo. Wakaita marudzi ose avanhu. Mazvita enyu haagare mutemberi dzakaitwa namaoko avanhu. Ibva ipapo endei pa1924 dzamabasa. Pane murume anonzi Demetrius ari ipapo. Deme, ngatingoti Deme.
Demetrius akapenga. Regai kutaurira vadikani vari muchitungwiza. Indaparidza shoko raMwari kwemakore akati wandei. Ndaakuparidza ndakangotarisa kuti Jesu anofara here uye kuti vanhu vachaponeswa here. Zvokuti imi munogumbuka here kana kuti hamugumbuke. Ndaunyatsokutaurira chokwadi. Handabasa nazvo. Uye zvekuchikidzirwa nevanhu handimbozvikendenga. Ndakaisirwa poison mumvura, ndakapisirwa mota nekuda kwevhangeri. Hazvipere zvandinoitirwa. Pari chiri kusaka zviitike izvozvo kuroyonora vanhu kwandiri kuita nechokwadi. Ndinoda kubva pano waroyonorwa. Wane shungu yekuti ndinoda kuziva Mwari musiki wangu. Zvevanhu ndaneta nazvo. Ndakuda kumbonamatawo ndega kuna Mwari. Mwari achindidzwa. Kwete Mwari wamuri kudzidziswa uyo anenge foni yekuti kana isina kujuswa haifone. Hakuna Mwari akadaro. Nekuti mazuva ano chechi iri kuita spend more time ichikolekta mari kupfuura time yavanenge vachiparidza. Hakuna chechi yakadaro. Vana Pauro vaiparidza ma 24 hours, vanhu vachinyora pasiso vachidzidza shoko remwanakomana waMwari. Ndanhau ndeyekuenda kudenga, hatigare pano nekusingapere. Motokari dzamuri kunzi muchawanda idzi dzichasara vanhu vachienda kumberi. We are on the move. Before you die, you must embrace the true gospel. Ukafa uine zvimazango zvawakapfekedzwa mumaoko izvi, uri kuenda kunotsva state iwe. Ndokutaurira. Unonotsva hakuna vhangeri yakadaro. Hallelujah. Amen. Demetrius akaita sei 1924 dzamabasa. Nokuti mumwe wainzi Demetrio, Mumwe ainzi Demetrius, mupfuri wesilivheri, panga pari paEphesus. Pauro ndobva akanga azosvika akaenda Bharabhasi. Saka Pauro munokoza maparidzira akaita sezvandiri kuita izvi. Aita akaona altari dzinenge dzakanzi kuna Mwari asingazivikanwa, aitangira ipapo. Oti Mwari wamuri kunamata asiri yei, muri kunyeperwa nevarume ava, tendeukai. Kumbura akabuda muEshimeturo achinzi akabhinya mubakadzi akavhariwa. Hapana akambokumbira kuti asira ichichiwo ngaaende kujeri. Asi munhu waMwari akanzi anyepa zvinonzi aiwa musadaro, taurira naye. Hatitaurirane. Vakangofanana nagumbura. Kungoti vari kurepa mweya yenyu. Is spiritual rape case. Aumbofa wakaita zita rinonzi haribatwe, especially neni. Hakana. Toribata, torifumura. Pane varada kuponeswa panapa. Ende vachaponeswa nasi. Tavinga kuti vanhu vaponeswe chete chete. Ndoseka zvangu. Unongozviziva here kuti vanhu vaMwari vachikuonai mazuva ano havasi kuona chechi, vari vachiona shura. Anenge achiti sezvamakaita zvaapana pandichaita mari nhasi. Nechirikadzi dzakafirwa nevarume ari kuti ndoendawo kunotengesa musika. Vana vangu vandakasiyirwa nemushakabvu vaende kuchikoro. Inonzi ngaibvise 300 igoona munhu waMwari. Ari kutadza kubhadhara $50 kuprimary school kwemwana. 50 achaiwanepi. Ko imwe chembere iri kuchipingo iri kugara yega, inopota ichigirwa chikafu neruzevha rwese. Ichauya sei kuHarare yobhukawo. Ende kana vabhukwa dai vaizoita zvisvinubhedha. Unobhuka wobhadhara wobatwa muzoro wonyeperwa woenda uchirwara. Hapana anokudzosera mari yako kuti tambotirai shamwari. Enda unorifandwa. Unoenda uchirwara vasara nemari yako. But musati mavereka 1924 imboendai pa 10:8 dzaMateo. Mumbonzwa nhau yekubhadharisana iyi.
yekubhadharisana. Hazvina mhosva kuti yanzi kudii mari yacho ndeyei, provided iri condition yekuti kana usina kuburitsa mari yakati munhu waMwari haakuitire zvakati. Ung'anga hazvina mhosva kuti zvaitwa zviri paTV here, mune air conditioner, lauya nemarange rover, hazvina basa. Ukaona chechi ichiti vanhu kana vabvisa mari Mwari achaita zvakati, hakuna chechi yakadaro. Ung'anga iwo, hakuna zvinhu zvakadaro. Jesu aituma vana Peter kunoparidza Matthew chapter 10 verse 8. Inzwa vakatumwa naJesu chaivo kuti vaiparidza sei. Poresai vanorwara, mutsai vakafa, natsai vana maperembudzi, cleanse the lepers, budisai mweya yakaipa, dzingai madhimoni, makangopiwa henyu, freely you were given, chingopai henyu, freely you shall give. Do instruction yavakapiwa. Hapana, hamuna kuhodha musakanganwe. Kureva kuti kana musina kuhodha muhodhesewo. Saka uchiona musi wakamuka Tabhita amutswa naPeter, Peter hana kuti Tabhita ndofunga ungozoona. Ndiri munhu waMwari. Ngatisha appreciate munhu waMwari. Peter na John vachisvika pasuo rakanaka pane chirema chaipemha mari, vakati sirivha nendarama hatina, chatinacho tinokupa, muzita raJesu Kristu simuka ufambe. Vanhu vakati kumashwamisa sei, zvikanzi naPeter musatitarise kukaita poresa mukomana uyu nekururama kwedu, asi aporeswa naJesu weNazareta wamakaramba mukamurovera, Mwari akamutsa kuvakafa. Hapana chandagona, ndiJesu aita basa iri. I don't deserve any credit. Ndichitaura newe kudai, I have been used naMwari in countless times. Mwari achiminista muupenyu hwevanhu, vanorwara vachipora, vanhu vachishandurwa. I have not demanded even a kobo from any one of them. Not even one day. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Yes. Vamwe vacho vanotozofona, handisina kukubhadharai zvangu, ndangokutengerai drinki nekuti Mwari akandiitira zvakanaka nemi. Ndoti wakadii kutenga zvisati zvaitika. Dai wanga uchida kungonditengerawo. Ndisina kukunamatira wapora, wongonditengera. Uku kuda kutenga wapora, mutima mbara. Uda kundidzingisa graft namudhara. Idya mari yako siyana neni. Chiende pa 1924. Ngatidzokere kuna Demetrius, topedza manje usaende. Nokuti mumwe wainzi Demetrius anga ari muEfeso muAsia, mupfuri weSirivheri. Anga ari a silversmith. Waiita zvitembere zvaDhiana zvesirivheri. Ndiye aiprinta maristband mazuva iwayo. Ndiye aisa tumafesi twavanhu vaMwari pakagubhu kemafuta. Ndiye aigadzira marozari. Demetrius. Ukaona munhu aine rozari so, ine yagadzirwa nani? Ombera Jesu maoko. Demetrius. Dema asirai. Saka chii chakaitika? Waifumisa zvikuru mhizha dzapo. Tsokoro dzaipapo. Waifumisa zvikuru mhizha dzepo. Vaprofita vemazuva iwayo vakava vaita mari naDeme. Dema anga asiri pastor. Dema ingoti unongova nepicture yako. Indogadzira, anga ari graphic designer. Achiita printing dzake. Ukaona vakadzi vakapfeka mazambia akanzi chita chaMai Maria, ndiDeme iyeye. Ombera Jesu maoko. NdiDemetrius. Saka chii chakaitika naDeme? Akavaunganidza ivo pamwe chete navamwe vavabati vezvakadaro. Akaunganidza vese vaiita zvakadaro. Kureva kuti vese vana Sanyangore, vana Masango, vana Makandiwa, vana Magaya, vana Utabwashe, vakanzi naDemetrius ngatiite musangano.
Ukuona pane nhau yacho vakaunganidzwa nani naDemetrius. Demetrius aida kuadhiresa musangano uyu achiti kudii? Akati, varume, zvikanzi naDemetrius, varume, munoziva kuti nebasa iri tinowana pfuma yedu. zvikanzi muri kuona here kuti nemaristband aya tiri kuita sei? Tiri kuita mari. Demetrius ipadzokoro dzeimba Akaunganidza ivo pamwe chete navamwe vavabati vezvakadaro. akati kudii? Akati, varume, munoziva kuti nebasa iri tinowana pfuma yedu. zvikanzi sanyangori uri kuona here kuti ndakakupurindira mastika vanhu vakaisa pamotikari dzavo tikaita mari, iwo ukandibhadharawo mari yeprinting, iwo ukatengesawo zvako. Ndakatadza chiisanya akati aiwa zviri kufamba. Zvikanzi ku Steve, madzaba Stephen zvikaya madzaba staff muri kurangarira here kuti ndindakakupai mafuta ehwai ayaye amakagadzirira vanhu vakanofungaidza mukaita mari mukandipo praikati yangu. Zvikanzi aiwa ndizvozvo manouya pano. Uri kurangarira here kuti paya pawakaloncha chibaba chacho paya ndindakaisa fesi yako pakagubhuka kaike ukaita mari usingaite mari, right? Chii chakazoitika? Zvino munoona nokunzwa kuti Pauro uyu, munonzwa kuti Pauro uyo wakatendisa. muri kunzwa nhau yacho manje yabata vabati vezvakadaro vachitungamirirwa naDemetrius. Zvikanzi asi problem yatava nayo manje ndeyani? Pauro ari kuita sei? Kuti Pauro uyu wakatendisa nekutsaura vazhinji. Pauro ari kutsaura vanhu kwatiri hatichaita mari. Pasati pari paEfeso bedzi, hapasi paHarare bedzi, asi panenge paAsia yose. nepachitungwiza futa asvika ipapo. Asvika chii? Pachitungwiza asvika. Ari kuparidza achiti kudii? Achiti zvakaitwa namaoko avanhu havaziva Mwari. Icho! Ombera Jesu maoko. Saka ndiyo vhangeri yandiinayo inonzi zvakaitwa nemaoko evanhu havazi chii? vaMwari. Saka ndisiri ndiri kutanga nevhangeri. Pauro akatomboitawo, akatosvika vanhu vachigadzirirwa zvitemberi naDemetrius. Pedzesai Demetrius. Zvino njodzi ndiyo, Njodzi yatava nayo manje nevhangeri yaPauro ndeiyi, kuti hahuzi umhizha hwedu bedzi hungazvidzwa, haisi wristband chete iri kuzvidzwa naPauro, asi kuti temberi yaMwarikadzi mukuru Dhiana ichashoorwa, naiye amene unonamatwa paAsia yose nenyika yese. zvikanzi vanhu vachipfeka maristband vari kufunga kuti vari kunamata Mwari. But Demetrius aine dare nevakomana aivataura chokwadi, zvikanzi akomana garai apa. Maristband akangofumurwa, kuseri kweristband kuna mwarikadzi anonzi Dhiana. But vari kutengeserwa wristband havana kuudzwa zvaDhiana, vakanzi nderaJesu. Anogadzira ndiye anoziva. Ukaona Mwari akunzi anonamatwa paine chinhu chinobatwa so chinonzi kana mukafamba nacho zvinofamba zvemweya, haasisiriwo kudenga iye, atova mwarikadzi anonzi Dhiana. Saka uchiona Pauro achifamba haana zvaaitambidza vanhu kunzi endei muchinoshandisa so Mwari anokukomborerai. No, haana kumboti ndine anointed chakati, haana kumbodaro, haana chaakambotengesera vanhu. Mukaona Mwari abatanidzwa nechinhu chinonzi endai munodai kuti zvigozodai, hapasisina Mwari wokudenga. Munenge mana mwarikadzi anonamatwa panyika yese. Anonzi ani Mwari uyu? Dhiana. But pamunopuwa wristband zita raDhiana haribude
pane pachinzi ni Jesus name. But ndakazobvunza manje nepapa ina anayo wristband anoti ndafunga kuti ndiparadzane nayo. Ingwe ikata mukati muno ndimboita maridzo yangu nayo. Kuza aufanire kudzokera kumbaka nayo. Kungadzokere nezvinhu zvaDemetrius sei stauya pana. Paulo achipinda akapa Asia akavabvisa kuzvitemberi zvaDiana. Saka ida uya muno muka kuti wo urase wristband wobata shoko raMwari. Saka ndikuona kunge pane vanhu vasoda mawristband avo nezvi. Kana kuti hapana vanhu vari kurwadziwa. But uchaona kuti wristband regai ndibvise wachi yangu ndiishandise semenza wristband. Wristband inenge yakadai. Saka inenge yakanyorwa zita remunhu, hapana chaJesu, usambonyepera. Inenge W Magai. Right. Kuti umubvunze kuti chakukwalifaisa kuti upinde pandandi ichi. Unozvishaya, ngatingosiye zvakadaro. Indandi wristband yakanyorwa W chi wobva wanzi $5 wobva wanzi hauroiwe kana uinayo. Unongochinza kuti sei? But watombobva kumba usina. Varoi aya vakauya rini? Ingobvunza ari pasaidi pako kuti varoi vakauya rini? Wozi vadikani kana magayari achatibatsira kuti tirege kuroiwa angadai akauya kudhara. Angaive iye ane simba rekuti tisaroiwe, iye akauya manje kudaro. Kuti baba vangu vakazvarwa vakafa iye asati azvarwa. Saka vakaponeswa nei? Varoi vanga vakaenda kuofu here vari kunzi vakamuka izvezvi. Panyo pagadzirwa ndandi. But unozoona manje wristband riya radzimika pakanzi W Magai. Rodzimika. Wozoona radambuka, irabha inodambuka. Saka ine manje ndine mubvunzo wokuti parine zera dambuka paya. Anointi inosara here isina kudambuka. Iro radambuka. Kwa hiyo anointing inogona kurambidza varoi kuti vasandiroi yatadza onei kuchengeta rabha yacho. Umbera Jesu shamani. Vana vaIsraeri vakafamba for 40 years vari murenje. Shoko rinoti nguo dzavo hadzina kuita sei? For 40 years. Asi ava hembe dzavo dzadzisina kumbonzi dziri anointed vaIsraeri. Vaingotungamirirwa naMwari. But ione chinotori nepower racho rese. Chatadza kuita stand the test of 1 year. But kunonochwa futi rimwe unochingotenga kusvikira waane mawristband akusvika kugokora. Uchingotenga chete. Vana vako vari kutongo vacharumwa nemajuru havana kupfeka mamini brief. Uchitenga ndani. Ndinoda kuti uchibva panapa vanhu vanonokubvunza kwaunogara kuti kwachii chakaitika. Woti vana chiremba ndakazokuziviswa mushe. Ndakukuziva iye vana chiremba. Kutanga nhasi hakuna chiremba achadya sendi rangu. Ndakudhira naJesu 1-on-1. Ndadhakwa nana chiremba. Vandionesa nhamo. Haleluya. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Imboverengai bhuku yavaroma chapter 16 verse 17. Varoma chapter 16 verse 17. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri. Unokumbira kuti hama dzangu cherechedzai avo vanopesanisa
kuti mucherekedze avo vanopesanisa, vanotaura zvinopesana nedzidziso yamakagamuchira. nevanogumbusa Yes, vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidza imi. muvanzvenge. Muvanzvenge, Indava uchiti tivanzvenge, nekuti vakadaro nekuti vese vanotaura zvinopesana nedhokutirini yaKristu havabatirei Ishe wedu Jesu, havana kutumwa naJesu Kristu Ishe wedu, asi dumbu ravo. vakatumwa nematumbu avo. Kumberera Jesu maoko. Vanotumwa nei? Ukanzi wachiti right now, ukanzi wachiti gore kuita mari, unotofunga kuti iwewe ndiwe uri kunzi uchaita mari. Anenge achiti gore rangu inini, igore rake iye. 6:3 dzaTimoti wokutanga. Tinoda kuti vhangeri ibude magwaro, tinzwe kutaura kwaMwari, taneta nepfungwa dzevanhu. Kana kuine mumwe munhu Kana kune munhu unodzidzisa imwe dzidziso isingabvumirani nemashoko akarurama, asingabvumiri mashoko akarurama, mashoko akarurama ari aishe wedu Jesu Kristu, mashoko aShe wedu Jesu Kristu, anongozvikudza. nedzidziso inonzwana nokunamata Mwari, Yes, unongozvikudza asingazive chinhu. asingazivi chinhu, Yes, asi unongokarira mibvunzo nenharo yes, dzinomutsa godo godo negakava negakava nokutuka nekutuka Mwari nokufungidzira kwakaipa nekufungidzira kwakaipa nekukakavadzana kusingaperi kwevanhu vane murangariro wakaodzwa, vane murangariro wakaodzwa, vakatorerwa zvokwadi. vakatorerwa zvokwadi, Vanoti kudii? vachiti kunamata Mwari ndizvo zvinofumisa. Mainzwa Prosperity Gospel, kureva kuti ukanzwa munhu achiti kunamata Mwari uchaita mari, ane pfungwa dzakaita sei? Dzakaora. Tangirai pa5. Nokukakavadzana kusingaperi Yes, pavanhu vane murangariro wakaodzwa, vanhu vane pfungwa dzakaora, vakatorerwa zvokwadi, vanhu vakatorerwa zvokwadi, vachiti kunamata Mwari ndizvo zvinofumisa. kureva kuti wese anonzi come and receive your money akatorerwa zvokwadi, ane murangariro wakaora. Tangidzai 5 and 6. Nokukakavadzana kusingaperi pavanhu vane murangariro wakaodzwa, Vanhu vane pfungwa dzakaodzwa vakatorerwa zvokwadi, vakatorerwa zvokwadi. vachiti kunamata Mwari ndizvo zvinofumisa. Zvino kunamata Mwari pamwe chete nokutenda nezvatinazvo ndizvo zvinofumisa kwazvo. Mazvinzwa? Usanamate Mwari uchiti ndichaita mari ndikapinda chechi. Jesu akafira vanhu kuti vapinde denga. Zvinonzwika? Kana uchiuya kuzonamata, hanzi kunamata Mwari pamwe chete nekutenda nezvatinazvo. Verenga verse 7 zvakare. Nokuti hatina kuuya nechinhu panyika, hatigoniwo kubuda nechinhu. Mari dzamuri kutsvaga idzi, hamuna kuuya nemabhenzi panyika pane, hamuna kuuya nemaparado panyika iyi, ende hamubude futi nazvo kana maakufa. Taura tinzwe Pauro. Asi kana tine zvokudya Ukaona zvako chimondimui chako nechikasiketi chako, nezvokufuga, woona chitaganya wofuga, tichatenda nazvo. wotenda Mwari naizvozvo. Haleluya, haleluya. Saka vhangeri chaiyo haikudzidzise kungoti kuna Mwari ndipei, ndipei, ndipei. Inokudzidzisa kumutenda nezvauinazvo. Handina zvangu motokari, ndiri kufamba netsoka, ndotenda Mwari tsoka dzacho dzekufamba nadzo ndinadzo. Kunotorine mumwe asina tsoka asi motikari anayo. Haleluya. Unozviziva here kuti kuna munhu ane motikari dzakapaka pamba, iye ari muchipatara haasi kukwanisa kufamba, haagone kudzidhiraivha, iwe hauna asi uri kuwaya waya. Iye hachatomboziva kuti tiri muna April here kana March. Akanyarara kudhara, ari kuraramiswa nelife support system. Kunamata Mwari pamwe chete nekutenda nezvatinazvo, unenge wakapfuma chaizvo. Kana tiine zvekudya nezvekufuka, tichatenda Mwari naizvozvo.
wakagumisira rini kutenda Mwariwe? Everyday Mwari mandikanganwa, Mwari zviratidza ichangamira fire thunder. Unoiziva thunder iwe? Unayo fire yacho iwe? Izvezvi une girlfriend uchitambira $200. Unoti Mwari akuwedzere mari ukaita imwe 200 uchienda mangani magirlfriend? Unotambira 200 une girlfriend. Munhu waMwari ari kukuparidzira vhangeri yekuti urambe uchingogofa Mwari so kuti akupe more. But character yako chaiwa isati yachinja. Unozviziva here kuti vanhu vakushandisa church sebako rembavha? Vanhu vari kunetsa nyika ino vari mumachechi, madhikoni nemaereda, mayuthi nemachairlady, ndivo vari kunetsa muchechi. Vhangeri yeprosperity yamuri kuparidzirwa iyi haichinje character yenyu. Nekuti chechi iri kuti kana mukanoba kunyika inouya yokutorera imari iyo yamaba iyoyo yoti Mwari anokumburirai kunyepa ikoko. God will never receive mari yakawanikwa nenzira dzisina kufanira. God will never receive. Mari dzese dzamuri kubira vanhu muchipeunza kuchechi dziri kutotsagadwa nekambavha kenyu kaminapa. Hapana kana chiri kuenda kuna Mwari. Kusvikira tava nevanhu vanotya Mwari, vanhu vane dignity, vanhu vane character yakanaka, vanhu vanotaura zvokwadi, vanhu vane hanya neupenyu hwemumwe munhu. Kwete kuti unouya kuchechi uchiita mbiri zvinoitwa kuzavaidza zvokuita makundano ekubvisa chegumi, vanhu vachichema murokesheni uchivabira mari uchinoendesa kuchechi, vanhu vaine misodzi, pasta achitikomborerwa kunyepa iko. Mwari akombore zvinhu zvakadaro. I'm telling you. I'm telling you. Ini ndinoparidza chokwadi nekuti handisi kutarisira kuti kana ndakuparidzira undipfumise iwewe. Ende handina kuparidza futi ndashayiwa basa, ndozvandakaita ini. Ndaishanda paRapizeta. Handina kudzingwa futi, handina kuritrenjwa, ndakarizaina nekuda kweshoko irori. Handisati ndamboita rovha upenyu hwangu kusvika manherano. Even mabasa achinetsa kudai, ndikada kutsvaga basa handite 7 days ndisati ndariwana. Nekuda zvandakadzidzira kuitawo muupenyu. Mwari akanditi ndinoparidzira vanhu chokwadi vaponeswe. Kana ndichikutarisai ndinoona vatadzi vanofanira kuponeswa vaitwe vana vaMwari. I don't see a source of quick enrichment. No. No, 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 no. I don't live like that. Pedzisai. Asi vanotsvaka kufuma avo vari kutsvaga marava vanowira mukuidzwa, vanowira mukuedzwa, nomumusungo, vanopinda mumusungo, nomukuchiva kweupenzi, vanopinda mukuchiva kweupenzi kuzhinji kunokuvadza. Saka uri kuona Paulo, garege kudaro. Chakidzai. Besiyo. Asi vanotsvaka kufuma, vanotsvaka kupfuma, vanowira mukuidzwa. Unoona ukatsvaka kupfumaka, hanzi unowira so. Uri kuerekana wane wristband. Kuti uchatsoziva kuti wakapinda sei, wakawira. Unowira mukuedzwa. Noti wakapinda chechi uchitsvaka kuita sei? Kupfuma. Yes. Nomumusungo. Unopinda mumusungo. Unozviziva here kuti mazuva ano kuramba mukadzi kwava nyore kupfuura kubuda chechi. Une uri mumusungo. Pamwe pacho unotombonyumwa kuti uyu murume anenge asina kutumwa. Pati kuti ubude zvokuremera. Anobva ati I will curse you. Ukabuda madhimoni ese andakadzinga ndowasairira kwauri. Izvo wakatosairirwa kudhara ndosaka uchimuteera. Dai usina kusairirwa wakabuda kudhara. Yes. Nomukuchiva kweupenzi kuzhinji. Unopinda mukuchiva. Ndosaka uchipuwa tauri kunzi upukute motikari dzevari dzimugaraji. Izvo kana mari yemazibhokisi ebhasikoro hauna. Yes. Kunokuvadza. Unobva wazokuvara. Zvinonyudza vanhu mukuparadza. Wobva wazonyura. Nokurashwa. Wobva wazoraswa.
Saka ukateera prosperity gospel unonyura, unowira, wosungwa, wonyura, wozoparadzwa. Yes. Nokuti kuda mari ndiwo mudzi wezvakaipa zvose. Kuda mari kwamunoita ukwimi ndiwo mudzi wezvakaipa zvose. Hakuna vanhu vari kubva kune dzimwe nzvimbo vachiuraya vanhu pana Hunyana muno muchitungiri. Zviri kuitwa nevagari vemuno. Muri kuurayana mega nekuti hamuzivi Mwari. Vanhu vari kuita izvozvo vanotori maperedhisi nemasondosi. Vamwe maeredha, vamwe mapasta. Unoita pasta anoita basa rekusumagula zvinhu kuMozambique achitengesa muno. Kutoti hanzi ndakakomborerwa. Makazviona izvozvo? Hakuna munhu akatenda anopesana neshoko raMwari pakuita kwake. Kunamata hakusi kufamba wakapfeka dhuku reblue mumusoro. Ikarekta yako. Ukaona wapinda chechi katadza kuchinja karekta yako, hausi kupinda chechi. Vanhu vanotanga kutaura so kana wakupinda chechi chaichai. Munhu achinja wakunamata zvechokwadi. Wane hunhu kwawo. Ndakati kune mumwe munhu akaitwa eredha muchechi, mukadzi wake akabata gotsi. Hai! Chechi inoita murume uyu eredha. Vachekeresa chechi. But chechi yakati baba muzane matova eredha. Mukadzi wake akati uyu haite uyu. Kana kutsvaira chamusira chigubhu chechechi haite murume uyu. Chigubhu chechechi chisina chinhu haadzoke nacho. Asi akaitwa eredha. Nekuti chechi haichatsvaga vanhu vari sound in doctrine. Vakutsvaga aneuya nekarori kake, anoratidza kuti ane tumari ane kashopu kake, atake shopu kake, vane vachiita kuzokutorera. Kuti kana waeredha ucharamba kuburitsa. Nevangoti eredha buritsai. Yangu yemaeredha. Pedzesai. Vamwe vakati vachida zvikuru. Vamwe vakati vachida stereki mari iyi yamuri kutsvaga. Vakatsauswa pakutenda. Vakatsauswa pakutenda. Vakazvibaya neshungu zhinji. Vakazvibaya neshungu zhinji. Saka inopera ichiti kudii? Asi iwe munhu waMwari. Iwe Timoti munhu waMwari iwe. Tiza zvinhu izvi. Tiza zvinhu zvandataura izvi mazvita kumira imba. Hatisi kukurambidzai kutsvaka mari. Asi tiri kuti kana mauya kuchechi, munhu waMwari ngaarege kuparidza kuti akatumwa kuti kana aparidza inomuite mari. Kwete. Pawakaroora hauna kumboona munhu waMwari, wakatsvaga musikana ukakumbira kutaura naye. Suzana ndikakuonewo here. Ndandine maviri matatu. Usadaro Suzana. Haunombotaura ndimi. Haunombosvika ipapo pakati fire. Musikana akadzedzereka so achibva angomuka akati ndamukadzi wako. Hazvina kumbodaro izvozvo. Pawakaroora wakashandisa a physical method yekutonotaura nemusikana. Kana uchida mari ndo zvauchaita futi. Uchamuka kuseni wonohodha kana kuenda kubasa. Wotsvaga mari nenzira dziri physical. Chechi haimbofa ikakupa mari. Ichatokutorera mari. Regai ndikutaurire chokwadi. Haumbofa makapuwa mari nechechi. Ndosaka uchiona kuti vanozoti kana mari yavawandira unozonga vakudza vakapa mapoliticians mari. Asi muchechi mavo imomo mune marovha. Ko madii kusiya zifa yamapa mari, mapa mayuthi enyu ari muchechi, vatangawo something. Makambozvinzwa mubhaibheri kuti chechi yakaburitsa mari muchechi ikanopa nyika? No. Sei chechi ichiti kana yaita mari inonzi vakatenga biography yamai Mugabe kubirthday rako 50,000. Ine basa rei biography yaGrace? Ine basa rei? Nekuvhekedzera kwese kuya kwaanga ainako. Ine basa rei? Hamuna here chirikadzi dzisina pekugara? Hamuna here varwere vasina mari yekunobhadhara kuzvipatara? Hamuna here vana vari kushayiwa exam fee? Mutore mari iyoyo mupe vanotenda. Muri kupirei vanhu venyika mari
imwe muri muchechi vari kukavha kuti kana vazoita macrimes nyika inotadza kuvasunga. It is a corruption yaita suck the church into the machinery of the state. Achasungwa sei magaya nevarepukesesa ainawa. Dai anga asina kukorrupta hurumende anga dai akavharirwa kudhara magaya. Nekuti evidence dziri against him dziri overwhelming. The reason why he is still walking free today, it is because of bribery. Yaano bribe government officials. Nemari yaunenge wabvisa iwewe. Imwe yacho achikavha vanzenza dzake achidzikata imwe nzenza yake atinokufumura zvonzi ngobata tawi ndichanokolekta mangwana ndichalonja ndichataura nadheme ondipa imwe list bag ndoene imwe mari. Kana uchida mari mudikani, nyika ino yakasikwa ine nzira dzinopa vanhu mari. Hauna need yekutanga waona pastor kuti uite mari. Usanyeperwe. Vanhu vane mari yakawanda panyika pano havasi maKristu, maMuslim, vana Muhammad Musa, maMuslim. Vanhu vane mari panyika pano, the richest people in the world, they don't believe in Christ. Why do you believe that by attending church you will make money? That is wrong. Reka upfeka juzi muna June uone uzora noiti moi uone kuti furwa yekubatera. Tiri muna June isu tiri mafuta baba chema juzi zviya unoona munhu ane anoiti moi akapfeka zibomba jacket kondo panodiwa anoiti ngava kuziva kuti hazvishande. Zviri kunzika zvandiri kutaurira. Kana wakupa kuchechi mari yako, hausi kupa kuti Mwari akukomborere. Uri kutotenda Mwari akakukomborera kare. Ende haudzwe futi kunzi kana wapa Mwari achazoita zvakati. Injuga. Mwari haadaro. Iwewe wakasikwa naMwari, njere dzauinadzo ndedzamwari, simba rawashandisa kubasa wapuwa naMwari. Kureva kuti ukatambira $3,000 ukapa Mwari $1 kana $100, neyawasara nayo futi ndeya Mwari yese. Nekuti zvese zviri pauri zvakabva kunani? Kuna Mwari. Mwari haana need yekukuporomisa anything kana aine chaatora pauri. Nekuti kana akada kutora mweya wako haana waanobvunza. Unofa nhasi mangwana iri payday. Hapana anomubvunza kuti komazvifambisa sei dai anga angotambira. Mwari anoti hazvokutambira zvatoo zvimwe. Ndikutore futi here iwewe. Pedzisira kutaura chingudi. Mamutora. Right, simudharoko rwakundinamati. Thank you Jesus. Imi ndimi makarembera padanda. Shoko renyu rinoti sezvazvakanyorwa zvichinzi ngaatukwe unorembera padanda. Saizvo Kristu wakarembera pamuchinjikwa akava akatukwa kuti aunze ropafadzo yakanga yapikirwa kuna Abrahamu kuvahedheni. Tisu vahedheni vakanga vakarasika, tisu mukadzi anga achikuda ropa. Takuda kuti tibate mukombero nguo yenyu, tikanzwa vhangeri yenyu tikaitenda, tichawana upenyu. Tanga taoneswa nhamo navana chiremba, asi vakatitorera pfuma yose yatanga tiinayo. Nothing was bettered. We have grown worse in our sins, in our transgressions, in our disregard towards God, in the standard of righteousness through which the elect will be vindicated on the day of your last appearance. Thank you for your people. Tinokutendai nevanhu vari pano vamakanyora mubhuku yeupenyu. Ivi ndimi munovaziva, vamavhura mwoyo yavo nhasi kuti vagotenda shoko rakadai, vaponeswe vaite vana vaMwari. Muri kubatwa mukombero nguo yenyu kuti vanhu vawane upenyu, vanhu vararame varege kufa. Mugowanisa nzvimbo pakati pevasanangurwa. Kudzwai nokusingaperi. Amen. Ombera Jesu maoko. Hallelujah.
Kristu tinakukuza